Right, guys. Itai so. Deidzai vamwe guys, deidzai vamwe tingotanga program pamwe chete. Deidzai vamwe tingotanga program pamwe chete. Tinoda kungofambidzana munguva imwe chete. Anditika tiri pamwe chete. Tinoda kungofambidzana pamwe chete. Saka itai kuti mungotega vamwe vaya vanenge vasina kuona posti nguva iripo ingova tegai kuti atitidi tuwane kungofamba nguva imwe chete. Anditika right. Deidzai vamwe kana nasi tuda zvaanengekeri anozanu mashare munhu mumwe uyu ndiwati kutongoda tisikutomboda zvamwe vanhu. Right. Deidzai vamwe guys. Sekuru amufone pa phone ino sekuru tiri pa live, tave pa live. Amufone panapa, uyai ku phone iyo. Yes, rasi simbi. Right. Makadiko. Toti makadika, handitika. Maskwera sei maneru mamuka sei kumatiyo manenyika njite aiwa. Regai tisangane zvakari pachirongwa chanhasi. Chezivara nhasi uri muvhuro kudai. Ndoda kutanga ndikungoti happy International Mother's Day to you all mothers. Makatikoshera makakosha. Zvamuri kusangana nazvo zvose aiwa zvinotedza kuti makakosha. Dei panga pasina iwe munhukadzi dei nyangwe nesitisipo dei varume vose ava dei vasipo. Anditika this world was not going to be this world without you, all this ladies and mothers out there all over the world. Andimaona saka chekutanga makakosha madzimai muzive izvozvo kwese kwamuri kumativi mananyika, ungave uri kucorona virus, ungave kuAmerica, ungave kuZimbabwe, ungave kupi, mose makakosha. Anditika mugare makazviziva izvozvo. Right. Today's show is being sponsored by Muchemberesoko. Muchemberesoko munodongohwa kuti vanonzi Muchemberesoko. Zvichireva kuti Muchemberesoko ndi muchembere. Vanoda zvichichembere izvozvizvi. Vedu ngativaisirewo malove nemalikes. She has made it possible kuti live yedu yanhasi ibudirire. Muchemberesoko ngativaisirewo malove nemalikes. Antika ngativaisirewo malove nemalikes Muchemberesoko vaisa kuti live yedu yanhasi iwanikwe chibudirira. She has sponsored for today's live. Antika kuti iwanikwe chienderera mberi chibudirira. Ngativaisirewo malove nemalikes Muchemberesoko. Chokwadi vaita zvinhu zvakanaka because pasina vanhu vakafanana Muchemberesoko aiwa dzimwe nguva tinogona kutojamba kumashow acho akutorega kutoita mashow asi matopiki akazara vanhu vakawanda vanenge vachida kuya nenyaya yekuti tinenge tichitosevhera data ratinenge tinaro. Saka iwa ndinoteerwa zvakanaka ngazvikudzwe veduwe. Chakanaka ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira. Anditika zuva ranhasi tine topic iri sensitive guys. Regai ndichange ndati ndise disclaimer. Panonzi paSisimelis Diaries. Handiti pari paSisimelis Diaries takasununguka kutaura asi hatituki. Ndochekutanga. You don't bash anybody here. Vananunga chitaura nyaya dzavo. Handitika you don't judge. Vananunga chitaura nyaya dzavo. Hasi mahaidi. Vanhu vanenge vachifona vachitaura nyaya dzavari kusangana nadzo kati mupenyu hwavo, zvavakasangana nazvo kana zvavari kusangana nazvo presently. So we don't want that judgmental anditika from people. Anditika hatisi kuda izvozvo. Toda kuti kana usina chekutaura ingonyarara ungoteererawo savamwe. Handitika uchingonzwa kuti zvinoenda nekupi. Mangwana upenyu ivhiri you never know. Zvakataurwa nhasi ukaseka pano kana kuti ukajaja mangwana zvinofuma zviri kwako. Handiti maona kunonzi sekera muchitende zvinogona. Sekuru ndiri pa live imbomirei kundifonera. Ndiri pa live imbomirei kundifonera. Right, handizi kuti vakutofona vaiguest here. Hello makadiko. Aiwa ndandatoti zvozviregana matoita zvakanaka mukatofona. Ndandati aiwa ndandiciri kutaura hangu but matofona ndio guest yedu yekutanga. Vachitaura vachipedza guest tichange tina sekuru vedu weka vanogona kutega vana isekuru katerere vategei modzo kuti vauye pano ndo patiri panapa tari pa live. Ngarige kundifonera vachange vachibatsira vanhu vanenge vane matambudziko avo. Iva pamuchataura ipapa ndo vachazoconclude nekukutiudza kuti chinonzi witchcraft uroyi chi kana uchiroya unokwanisa kubatsirika
sei handika kuroya dzimwe nguva inenge isiri choice unenge uchitomutswa usingadi handiti maona unenge uchitomutswa usingatodi zvinongowanikwa zvichiitika handitika saka isi nyaya yekuti unobva wauya panapa ubva wajaja handiti nokuti vamwe vakatanga vari vana vane ma3 4 5 years 10 years nyaya dzanga zichiya kuinbox kwangu mwana ane 5 years anozivei hapana chanenge achitoziva anenge achitofunga kuti zviri normal right kola makadi zvenyu tiripo aiwa ndinokutendai nekuya pano pachirongwa muzuva ranhasi sinyarai ehe so imi chakunzai pachirongwa chanhasi muzuva ranhasi imi kuti muti moda kuenda pasisi Melis Diaries nenyaya yezuva ranhasi tingati kudiko regatitaura nechirungu zvakati rerukei handitika kuti witchcraft kana kuti vanomuka usiku vaya handitika vachiindiwa navo kana kuti vakainitial vakarekrutwa kuuroyi uku handiti maona kana kuti vanhu vane experience first hand info experience yekuti ndakatombomuona muroyi kana kuti zvinofamba sei kana kuti zvinodii handitika imi chakunzai panapa kuti munomukawo usiku kana kuti maimutswe alright saka mungatsanangurira kuti muchitanga kuti zvimumuke imini zvakatanga sei zvangu zvakatanga pakuda kurivenja kuna stepmother nekuti vainetsa so nekuti vaigara vachingonetsawo tisanganawo nemwe shamwari kuchikoro mukukurawo muchitaura nyaya tichingocheya chikafu usingazivi kuti muchikafu chamuri kupiwa imomo ndo mune uroyi wakutoona wakutomuka usiku muri kubuda muri kumvura muchiita zvinoitwa ikoko muchidya hove muri pasi pemvura patinonga tichitange vanhu vanokuona vanopinda mumba wakarara vanenge vachikuona wakarara asi yemumba unenge usina okay saka matimi makapinzwa nekuda kweshamwari nekuda kwastepmother wamakanga muchigara navo vanove vakanga vasingakubatii zvakanaka mukataura nyaya yenyu kuchikoro makanga mava zera ripi apa makanga mava nezera ripi pamakatanga kuti muchipinda munyaya dzekuti mumutswe idzi ndakatanga ndine 12 years aiwa makatanga kare saka izvi mune makore mangani ndakutena 31 right saka zvakatanga sei kuti muzosvika pakudza shamwari yenyu yakakuimisai sei kumvura uku kwamunozomuka muri uku nekumwe kwamunozomuka muri zvakatanga sei iyakatana mai vake vanobatsira taingofa vakatipa chikafu manga muri munyama yatakapiwa tikadya tiri kuchikoro wakutoona usiku wakutomuka uri kune imwe nzvimbo pasi pemvura chaipo muri kutaura kuti uri mudiki unenge usingazvizwisise unenge uchingotiwo ihope wona makuseni wamuka but nekukura unotozoziva roke unoti aiwa ndinotomuka usiku muri kureva kuti pasi pemvura muri pasi pemvura makanyorova here kana kuti muri pasi pemvura pakaoma chaiko muri kuti kudiko imi munenge muri pasi pemvura hautotiba mune muri pasi pemvura muchidya hove muripo pasi ipapo hove dzisina kubikwa mbishi saka munenge muchiitei pasi pemvura ipapa ipapo ndo patinoita matari edu ipapo nekuona kuti vanenge vatoda kushandira nerapi nematageti edu ipapo unofanira kuramba uchiunzwawo vanhu hai saka mune munhu anenge wamunenge muchiti anokuitisai matare here kana kuti munoita muri vana moga kuti muzoita pakuti mukwanise kuita marevenge enyu aya mune vanhu vakuru varimo mune vakadzi mune varume mune machembera anenge arimo mazera ose arimo asi kune munhu mukuru anenge achikutungamirirai mose saka makazogona kurivenja here stepmother venyu apa ndakakwanisa kurivenja but zvakudzoka manje izvozvi nokuti kuroorwa chaiko kwakunetsa unotora utoroorwa munhu otora tonobvisa mari hauye saka ndikatimbodzokera pamakarivenja stepmother venyu apa makavarivenja sei okay kuna stepmother unenge uchiti kana wakarara paya vanenge vachikonzwa madzikirira every day kana kuti wakagara navo vakangovatarisa neziso chairo vatangokungonzwa kana mukumbu kola vedu vaita seizvi ndofunga airtime yavo yapera kola hello okay onda ndafunga kuti maperigwa neairtime ikatifanai kuwhatsapp aiwa pakanaka enderai mberi yenyu
Airtime yenyu haiperi here. Airtime yenyu haizoperi. Alright. Achiti kuna stepmother unonge uchiti wakarara paya. Unovaendera uchivaona musika vachiita madzikirira vakarara. Kana kuti masikati machena chaivo unogona kunge vatarisa neziso kudai apo uri kutovasota mudumbu. Wotanga kutorwara nemudumbu ipapo apa ndiwo unenge uchivamonya zvako. Saka imi makavamonya mudumbu imomo. Uchivamonya mudumbu nanhasi stepmother havana mwana wakasvika pakurambwa nababa. Saka zvakaoma. Saka alright, saka stepmother vazoinda mabudirira kurevenge stepmother vainda paya imi. Saka kuti muchizosiya here makazodii? Uchizisiya unozirikuruta vamwe unopinzwa vamwe vako kuti vapindewo. Hold on caller. Mozati guys zvacheka ndichaswai pamacomments kuti ndisaone macomments enyu amuri kunyora because mukundisekesa ndozoita kunge ndiri kuseka zviri kutaurwa panapa. Saka ndakubvisa macomments enyu kuti ndisaone zvamuri kunyora handimaona because mamwe macomments enyu apa kutoda ndiseke ndiri munhu wenyama guys. Ndopedzisira ndazosekawo and try kuti munyore zvinhu zvisingasekesi vedu way. Inyaya dziri sensitive kola kutaura nyaya yake imi makuseka handimaona vakutaura zvinhu zvinosekesa. Ndibvise macomments. Ndabvisa macomments right. Zvazvatimbisa pamedzi zvemacomments ndapota kachashingirira kuda kusaseka asi kana shuwa vanhu vari kutonyora. Alright, saka mati zvikazodii paya? Zvadaro amai stepmother vaya vaenda. Baba vakawana mumwe mukadzi. Wana mukadzi aitanga kutibata zvakanaka mazuva ekutanga. And then upo wakuda kusiya nekukurawo uchiona kuti zvaunoita hazviti. Vakatanga kunzi unounza vamwewo kuti usiye nyange ukaendesa vanhu hazvisiki sisimeli. Makambozama zvekumachechi here? Kumachechi kwose ndokwatinonyanyotageta ikoko. Yes. Kuyo kumachechi vaita sei? Vanenge vachitotadza because zviri patiri zvinenge zviri zihombe kudarika zvavanofunga ivo. Saka ngatimbodzokere kunyaya yekumachechi. Mati munovatageta chirudzii vanhu vekumachechi? Vekumachechi tinotageta nevakomana vakanaka vaya especially vana vekumafundiswa vanonyanyodiwa mumachechi vanhu vatoshandisa. Kuvashandisa kuti vaite sei? Kuti kana vachidiwa nevasikana vanoda vaivai kana vatongorara navo kutongojoiniswa. Ko ameno handiziviwo pane ndombonzwa chinzanzwa vanoita zvekutorwa vachimuka vachienda zvamunoita izvozvizvi vanoiswa mamaki kana chichikwenyazviko here kwamamuchinda uko kana kwamunoenda uko? Mamaki tinawo vanoiswa nyora. Imi makaisa dziri nyora dzinenge dziri pakati pehafka zvekuti hapana anodziona dziri muhafka. Alright, saka imimi matiko zvine zvakuafektai panyaya yekuti muchiroorwa kuroorwa kuchakwanisiki manje mukaroorwa chichinoitika? Haito munhu acho hatouya unotoisa dheto toti ndiri kuuya hauyi. Asi kudanana kwese kwamamuchita kumashure kumamuchidanana zvakanaka? Munenge muchiwirirana zvakanaka because munhu iye yanenge achizi paunorara naye paya unotora kaheni kachifu kako kamunopukutisa utaurira munopukuta riya ogadzirwa. Asi pakuda kuti abvise mari manje haabvisi mari. Saka ivo kwamunoinda ikoko kuya ndo mhiko dzacho makatoudzwa here kuti hamuroorwe kana kuti makatozviziva makuda kutoti muchiwanikwawo muchibuda mazviri izvozvo? Makatoziva watowanikwa kutonzi uri mukadzi wekuno iwe hauroorwi. Makuda kutowanikwa makura. Matokura ndokotanga kutoziva kuti hauroorwi. Tichikura tengonzwa zvichiitika but tichingotiwo zvichachinja nekukura. Itori mhiko inenge yakatoiswa pauri nechekare. Saka anenge ari mukuru wenyu koko pasi pemvura apa anenge ari munhu mupenyu here kana kuti munhu akafa? Anenge ari munhu mupenyu. Saka iye naiye wado anosvika pakutokura asinawo kuroorwa? Anenge akatokura asina kutoroorwawo mari dzese dzinenge zviripo
asi murume panenge pasina. Saka mati pamunotora zvimucheka zvevarume zvamunoshandisa mapukuta zvazviya mukaenda kunozvigadzirisa munenge muchigadzirisa kuti zviite sei? Kuwanda kweupenyu, kutorarama neupenyu hwevamwe vanhu. Saka in other words mukureva kuti munogona munenge muchitouraya futi nekusaidi. Hatiuraya anokamuriko makore ake pakurarama achiwedzerwa kwatiriwo kuti basa redu riwandewo. Tikaonawo unoto anokwanisa kuuya achijoinawo anombojoiniswawo tiri nemasenzi ake yayo. Saka munooperatea munzvimbo kwamunogara chite kana munogona kubuda kuenda kune dzimwe nyika kana kuti munenge muchitori nematageti enyu kuti tiri kutageta nhingi nanhingi nanhingi nanhingi? Kazhinji kacho tinowanzotageta vaya vakomana vanenge vachida vanhu vakadzi vasina vane mari vaya ivo vasina mari. And then totageta kuna vasikana vanoda mari stereke vaya. Pavasikana vanoda mari stereke munovatageta chirudzi moshandisei? Hello? Pavasikana vanoda mari stereke papai munovatageta sei? Mune vakomana vamunavo here kwamunenge muchinda uko? Tinavo vanenge vane mari vaya vanorara navo vabhadhara ipapo asi zvinenge urukadzi wavo hwese hunenge huchitorwawo. Saka mati imimi mukatwa asi muri kudaro mukawana munhu anozama kutokubatsirai ihora ichiri kusiri kumachechi kana kuchivanhu chako chako makambozama kuti muzame kubatsirwawo? Chinonetsa ndechekuti nyange uchida kubatsirwa hazvibatsiriki nokuti usati watombosvika ikoko unogona kuwana chinokuwana kana kuti uriko uchibatsirwa pasi panotanga watobuda dhimoni but rinenge richitobatawo nekusaidi kune vaya vasina simba rakanyanya kuwana. Zvo raichegai ndimbodzisa makomenzi ndiverenge kana pane vamwe vane mubvunzo. Pane vamwe vane mubvunzo here guys tibvunze. Saka muri kuti kana muchiti hamubatsigwi isafunga kuti kuda mukauya pano pana sekuru vachazoya pana pamunogona kubatsirikana. Zvino kana muchiti aiwa kana Irene ukaima moyo ndikuti ndiri kudzisa makomenzi kuti ndibvunze mubvunzo imobvunza zvinosesa zvendakuseka hamusadaro vasikana so musadaro vedu we indabvisa makomenzi kuti ndinyatsotaura ndibvunze zvakanaka imi makuseka. Saka mune upfumi hwakawanda zvakadii? Upfumi huripo nedzimba kuZimbabwe kuvatimana akasiyana muZimbabwe imomo nekunze kwenyika izvozvo. Okay, saka inandizivi kune vamwe vari kuti anzi isatanism. Satanism nouroyi zvakasiyana here? Zvimwe chete zvakatofanana. Rangove wedhi rechirungu rekuti satanism handiti? Taunyakotaura matorero atinoita masenzi evanhu. Irene yokaima moyo ndakuzokubloka because ndikosangana nemakomenti ako sure ungati kwai please target ed naginimbi kuti ndiseke kwai target maslay queen mgaizika musadaro so ndakuzokublokai mukadaro nokuti makutotaura kutoti ndinhingirire ndiseke panapa ndichida kunyatsonzwisa tidzidze zvakanaka nakatese anditi hanzi saka imimi mati imimi munokwanisa kubuda usiku mukamuka munokwanisa mati pasi pemvura muri andiziva hangu kuti mungawisha kuti taura here kuti muri kuZimbabwe here kana South Africa kana kuti muri kuUK kana kuti muri kunyika ipi? For now ndiri kuUK. Alright, kana chiti munobuda muri kumvura kupi kuAmerica here kwaIndian Ocean kana kuti munobuya muri kunana Durban, Cape Town kumasiku munobuda muri kumvura kupi? Tinobuda tiri kumvura kwazvakatangira ikoko. Hakuchinje bhesa richinje nokuti waenda kunyika ipi. Okay, pane mwabvunza mubvunzo ranzi kwai munomwa ropa here? Tinomwa ropa especially revaya vanenge vabviswa uvhijini. Tinokuti matorero atinoita hurume neukadzi tapedza kusangana paya patinopukutana paya iro tauro riya ratinopukutana paya munhu anorara anobatwa nehope torisa kumeso kwake aiswa kumeso kwake paya anobva anyatsorara tomushandira akarara tautenda kune mwerumu tomushandira akarara ipapo anosara omuka tatopedza naye. Vereka ndichakublokai vene vanhu vari mumakomenti ndichakublokai umu kana muchiti kwanzi kola ine kunobatana idhika
ndichakubhuloka hii anyway. Ndobvisa manje ndikabvisa makomenzi enyu saka ndoverenga sei mibvunzo yenyu nokuti zvinhu zvamakutaura kwekona tibatire kuvanaidi saka ndorega kuseka here anyway hazvisekezi but maitira muri kuti haasiriwo guys toida kuyazonzwisa imi makunyora zvinhu zvinosetsa ndakukubhulokai ndezvokuunbhulokai kana topiki yapera because shuwa kungati kwazvokai tibatiro hanzi tibatirewo vananhingiri vanaidi zvakaoma saka imimisi zvemuri muzimbabwe namene zvataugwa nakodai kuti kwai mumbobatawo ivo vari kuimubata ava zvinoita naivedu havasi kuona ndiri palive sekuru ndiri palive ndidedzerewo ganitrai kuvatega tione maybe kuda pamwe vanogona kuuya because ndikutirai kuvadetega panapa wosaka vama muri kuti vane zvavo zvavanazvo saka vabatiki zvokumhanya isatwanise kuvabata tinoda vaya vasina kana chavainacho vaya tosangana navo ipapo tosangana patatu totora zvatiri kuda isusu tovapa zvavanoda saka zvichireva kuti kune zvimwe kune kumwe kwazvisingashandi ko kune vamwe vanhu here kuti makambozama here ndambobvunza wangu just general question kuti kune mumwe munhu wamakambotageta muchiti muri kunozama nhingi mukamutadza here kune vamwe vatinenge takatageta but kuna umwe vanokuti vanonamata zvisingaite zvekuti vanenge vachipisa unototsa saka muri kureva kuti kune vamwe vanhu vasingabatiki munamato ndoyega yakakukundai hakuna vamwe kuti besides munamato wokuti muchinda munotowana ane zvakewo kana kuti kune vamwe vokuti vanenge vatorinawo zvakewo usingatozivi unotozozivawo notosvika ipapo tonototi aisaka vatinenge titori usemu whatsapp group saka motozongodarika ko zvekuti right pamunozofuma muri pasi pemvura paya munenge mangozofuma maindeka kuti mune pane vatakaona vakadonha vhiki rapera vari muchinhu chakanga chakagadzigwa nematandazo kuda ndiwo ndege dzinoshandisiwa here kubasa kokuku kana kuti chii handizivi imi munongofuma muri pasi pemvura hamunawo zvikepe zvenyu kana ndege dzamunoshandisawo tinoshandisa vanhu munazvo tinoshandisa vanhu totora kuti kune vamwe vaya vatinorara navo vaya nekuti ringotipa mari yakawanda ivo vavo ndo anenge ari mabhiza edu ndi anenge ari maperedi ayo saka bere ringabva kuuk rosvika kuno africa inongotoshandisa munhu yakarara ari but kazhinji kacho nowazoshandisa munhu ari padhuze newe hey remember sisimelika inenge utori mweya yatinechishandisa vanhu sokuti munhu anofuma akaneta hatozoti atoshanda ya ko nyama dzavanhu hatidyi sezvatataura kuti isu tinoita zvemastems kutora mastems evanhu imi munoita zvemaspams evarume zvenyama mhuko wosaka madepartments akasiyana siyana kuti kune vemaspams kune venyama kune vechii vamwe vanototengeswa idepend nekuti unenge wakapiwa kuti kudii kuno umwe anonzi uraya kune vacheche vachiri mudumbu vamwe vanosunga zvibereko zvevamwe saka witchcraft is saka iwewe koda uri sei wakazvimiririra kumusha kwenyu iwewe wakapedza vangani kwangu kumusha wakatojoina hapana notaura mumwe masimba atofanana hapana nokumura mumwe kusvika ufe wakajoinisa hapana wawakadyawo aiwa hatidyi zvatinoita manje kana munhu afa pabhokisi paya vanhu vanosara votakura zvidhuna vachinoviga isu tinenge tatotora mutumbi kudhara vanosara vanoviga kana mbudzi chayo iri nguku saka matora mutumbi wacho munoendepi nawo tinoenda nawo pasi pemvura ndo anongogara zvingorisepa papa tichingoona tichishandisa tichipa mastems kune ivavo tichingonofugidzwa mataura munenge mashandisa aya saka muri kuti pasi pemvura idzodzi kunana kwatinoenda tinoti kunoswima kumabhichi kupi pasi apa pazere vanhu vakafa vakatogwa vamakatora vanenge varipo ndosaka ndati zvinenge zvichisiyana nekuti ninge wanzi uitei vamwe havauzwe vamwe vanoviga but vamwe vanosara votora mutumbi vakutoshandisa
ya zvekutogwa kwemutumbi hangu izvo ndakambozviwa kuti kwai munogona kutonoti muchinoviga munowanikwa muine vachivhura kofini vanogona kuva muine zidanda musina munhu anenge adzisapi asingazikamwa kuti aindepi kandi chodove chokwadi naimi vamwe vanotosara vachitega bhoti vhinga vanonga vachitoona munhu but isu kuteta totora munhu kudhara iri muka woonenge wangove mufananidzo munhu munenge matora exactly. Saka imi munotoita zvimwe zvaizvo kutoti like izvo zvandaziva nhamba yako kudai so yawandifonera nayo iyo yekunze iyo ndakakufonerawo ndikati imbondibatirawo nhingi unotondibatira unotoenda kunoita maplani as long as uchida kuti joinawo tinokubatsira imari kai hautamburi aiwa unotambura aiwa hapa kuzojoina apa pando pangazotinetsei asi nemama kukuru kuti maybe kuda zvinongonzi munhu waunoti kuda mheno mubatai munhu zvino aiwa kana zvizokujoina bodo saka makawanda nhamba yenyu inosvika kumachi sofa kune vangu vatoshandira ino vakutosvika kuma7 vako target yapo kuti vanhu vangane saka target yenyu inenge yakamira sei kurero kwaunoita nevanhu vayo uchitora maskills uchiita sei ndokuwanda kweupenyu hwako ndokuwanda kwemari yako saka imi vanhu munorana navo apa mubatire zvirwere haubatiri chirwere hamuna chirwere so zvirwere zvinozoonekwa chero mari iripo upenyu huchiwedzera saka izvozvi muchiti upenyu kuwedzera imimi muri kureva kuti pamakore watiri kuma30 something haunawo anditika uchatosvika kana kuma100 zvinenge zvakudhipendawo nokuti wafoti nokuti pamwe pacho ukatadzawo kushandawo zvakanaka zvinokuurayawo saka the more you work hard is the more you gain life saka ima hamuna kunyatsoshanda kubva chikorufu yezi kusvika iko zvino 30 something mune vanhu 70 hamuna kunyatsoshanda zvemi saka makawana makore mangana makawedzeko pamusoro penyu nokuti kutosiza kutora mhiri kuno kwemakungo kuti pamwe zviri hazvinopera but zviri kungokuteera pese pakuti zvinewe saka munotomboda kutosiya kuti ndinoda kutosiya izvi nditewo imba yangu handichadi basi zvinongoramba zvichingodzoka zvinoramba zvichingobvopa kungobata kana mimba inenge ichitongobva because haufaniri kutoroorwa saka huna mwana hauna umbobvera wakarogwa hatina mwana handabvira ndakaroriwa and it's not even bothering you zvinotondirwadza uchitoona mumwe wachitochatawo unonge uchitorwadziwa kuti nhai vedu wei ipapa vatechitowisha kuti dai nditoriwo olindanganaitaigani but zviri kuramba ya right pane guys nekuda kwerevenge chete mukadzi uyu mwana uyu akasvika pakunojoinisiwa zvinhu izvi ari nemumwe wokutyora namai vake vaita zvinhu izvi kuti vasvike pavari apa nhasi pakuti vakuita zvokufamba vachitora zvinhu zvavanhu vechikadzi kana zvevachirume vachijoinisa vachiita zvavari kuita izvi witchcraft handiti mazvinzwira pane umwe ane mubvunzo ere guys because chero kuti titiudza handizivi tina sekuru vachaunza panapa afterwards vanga vachizama kundifonera panapa handitika sezvo iwo uri kuzama handiziviwo tikungotiwo ungozama kubatsirikawo kana zvichiita timbonzwawo pavanouya even pamhepo apa vakafona tinzwewo but network yavo yanga ichitinetsei pana ichitira kufona kutaura navo timbonzwawo kuti zvinhu zvakadai so zvinobatsirika sei munobatsirika sei zvinobva sei tinzwe kuti vanoti chii aiwa ii kunenge maita basa ndatambura vedwe kana kunobhadharwa mari ndiendese hangu zvipere ndandwa ndakudawo murume hapakaipa asi pamunotorora nevarume papa munenge mutonzwawo kutofara chaiko kutonakirwa unotonakirwa naye panewo kutota unenge uchida vaya ndo vatisingatori maspems avo because unenge uchimuda wo mutomboita rudo rwokuda munhu unenge uchitoda munhu but zvinoramba mai maka please musadaro ude musadaro makomenzi enyuka musadaro please veduwei musadaro veduwei mamondisekesa zvisingasekesi anomaona indikutira kuti tinyatsonzwisisa tinyatsokufambidzana nekuva tinyatsonzwisa zvofamba sei imi makomenzi enyaya kuita kuti ndiseke panapa handitika hanzi tora iro ramai mashi
mai makamusadaro so sisimeli pane vaenzi vari kunoka ndichajoina hangu ndichitarisa makomenzi ndovirira kusvika sekuru vauya. Alright, pakanaka ikola maita henyu maita basa henyu nyarai. Maita basa sisimeli ndokumbirawo kana zvichibvira nhamba maiona vanobatsira vese ndipeiwo nditry. Alright, aiwa namba ndinayo, namba yenyu ndaiona ndichavapa ivo regai chizosekuru vauye then kana vauya ndino namba ndaisa zvandaiona ndeyenhumiri kai ndongokupai namba dzasekuru asivo ndofunga vari mumakomenzi umu vombozama hamene kuti zvinobatsirika handizivi. Maita basa sisimeli musare zvakanaka. Alright, iripo, thank you maita basa yenyu kola. Right guys, munoti kwanzi izvo witchcraft hakuna, handizivi manje mativa mwati satanism vamwe vakati witchcraft but kola ati izvo chinhu chimwe chete because kana pachitogwa zvinhu zvavanhu pachishandiswa kuti paite havadye nyama dzevanhu asi vanoita zvavanoita vachitora mabhodhi evanhu vachidii kwandiri I think it's witchcraft and I think ndiyo witchcraft yachona iyoyi hanti maona. So guys ndozvatoda kuti tinyatsonzwisisa kuti zvinofamba sei because vakawanda tinofunga kuti zvinhu izvi hazviko, it does not exist hanti maona, tinofunga kuti it doesn't exist zviriko. She called me earlier on kola andifonera pekutanga infect makuseni akati ndisime ndine nyaya yangu I don't know kuti ndikati no pandiudza pekutanga ndangoti paazotaura nyaya yacho ndikamutarisa so profile picture yake nezvaari soka ndatomboti yezvo nemwari kochi but anyway handina zvandingakwanisa kutaura who am I anyway. Chatongodawo ndechoti dei kola angawana rubatsiro asiyana nemabasa erima ari kuita aya because mabasa akatoipa ekuti vanotora zvitunha zvevanhu vanhu vachingovigwa vachinzi hanzi mune munhu mukofini imo musina munhu handiti mazviona. Hello right, pane vangu vachizama kufona ndofunga vadona regai timirire vamwe tinzwi kana varipo vamwe vakambosangana nazvo zvewitchcraft izvi kana kuti varimo muwitchcraft umu vanoda kubatsirika because I believe kuti every problem has got a solution handika every problem has got a solution. Kana chinhu chawakajoina unogona kuchibuda zvinogona kunetsa kuchisiyasi unochisiya chete hanti maona. So we are here to try and help these people so that we build a better Zimbabwe hantika because tinenge handi muri kuona kuti tinavo tiri pamwe chete panapa unenge usingazivi kuti munhu ndizvo zvaari handiti maona. Mangwana motukana musikana konzi wongozona wakudhonzwa kufu zvaanga achitaura kana kumonyorodza kana kudii izvo washanyigwa hanti maona unenge usingazivi. So ngatibatsiranei navo handiti kuti tionesane kana zvichiita sekuru vachinge vazofona apa tione kuti zvinogona kubatsirika sei handiti kuti vasiyane nemabasa aya. Kana uripo umwe nofunga ndeye guest wangu azama kufona pa network handisi umwe chitu kana uripo umwe ari kuziva ane zvewitchcraft zvanoziva nyaya dzewitchcraft zvichina kuti indakambosangana navo varoya kana kuti ndiri kutoshandiswawo asi handizvidi handimaona sakola uya kuti ndakatanga serevenge simply because of a revenge nekuda kwastepmother vaimushungurudza ari mwana mudiki. She went to an extent of kunojoina zvinhu zvokuti izvo ndoda kurevenja stepmother to the extent yekuti iko zvinezve ave pakuti achakwanisa kubuda from the age of 12 now she is 30 something handika achingori muzvinhu zvakadaro handiti maona nekuda kungoti revenge chete. Saka right kana varipo maroda kufona guys fona henyu vamwe vangatisa mabvunzanzi komela hautyi koini ndinogotya dai guys kuti ndadii ndotya kuti ndaita sei ndatuka vanhu ndavatuka here ini handina kuvatuka saka ndogotya kungovhunza mubvunzo ingori interview kungobvunza mubvunzo ndokwatilda mubvunzi wangu kuti naiwe tilda unotya here vaya vanenge vachiti kwai tauya panapa tinoroya tinodai haatyi wani ndozvandiri kungoitawo ndiri kungobvunzawo mubvunzo chete nekuti tinyatsove neknowledge yezvinhu izvi tinzwisise animona. Saka chekutyisa chekutotya handina because ndakumuofenda handina kumbomutuka handitomuzivi ndatanga kutomuonawo nhasi paandifonera kuseni ndopandatanga kutomuona handitomuzivi. Pane mumwe yake kola amene tindotaura nyaya yake here but iye manje aenda kubasa anga achita kupinda ku night shift ari kunze kwenyika zvakare handika but uyo anoti iye akazoramba handimaona
akanga mufamily akaroorwa nyaya yake kuniudza kwanga achindiita paanifonera ati aroorwa kudaro nemurume wake vakanga vachiri kuno kuafrica kudaro akagara 3 years asati aziva vamwene vakasati vasangana handitika hanzi asi pambiri panga pasingabati hanzi ndaidiwa zvisingaiti zvokuti sisimerinde ndikaunga chero murume ndiri mutoiletika aindimirira mutoileti asi hanzi ndaiti ndichita mimba dzaibva ane chimwana chanacho chine 3-4 years mwana iye anga chitanzi ndakamuzvara ne5 months anga achitonditaridza anitumira pictures ari mufoni mangu achiti ndakachekwa hanzi mwana akanga akagara pachinhu paprivate part yemudzimai pamberi apa achiramba kubuda paakaburitsa mwana iye asina nyasha dzamwari akararama mwana iye handimaona hanzi pandakazoenda kunointroducewa kwana vamwene hanzi vamwene the first day vakasvikoti iwe muroora iwe vanhu vanga vatichata remember kwavaigara kuno kusouth africa handika ndokuzoenda kuzimbabwe kunona vana vamwene handimaona zvikanzi navamwene iwe waindawa usina ringi iwe wakachata ndokuchimuvigira ringi yeblack kundonidzira kwanga achiita ndofunga munin'ina wake ari mumakomenzo munin'ina wacho aripo panapa ndokuchimupa ringi yeblack iye ringi yeblack kwai ndakangoita kuti ndakangozvitiudza kuti ringi yeblack iringi rudzii ndichibva ndaramba ringi yeblack iya kutsanangura kwanga achiita handisi ndadaro ndiyanga achidudza kwai ndobva ndatora ringi iya ndobva ndangoikandapo kwai ndakandapo kwanzi mangwana kuseni kwai ndobva vauya netaibika kwanzi hakuna kitchen saka taibikira panze kwai chibikira panze kudaro ndobva tapedza kubika ndobva vapakura chikafu handika kwanzi pamba pavo panga pasina chibage kana nyemba kana chii zvokuti mutakura kwanzi vakati iwo unofanwa kudya mutakura kwanzi vakabuda vakaenda vakanoya nemutakura handika kwai vakananga nawo pandiri vakati idya mutakura uyu handitika isecond day iri kwai ndaramba zveringi kwauya mutakura kwai saka mwoyo wangu wanditi kwai ndakagara nemekazeni here wemurume mumusha imo papa pakauya mutakura kwai ndobva ndanguwa mwoyo wangu chiti no handitika mutakura uyu maya kwai ndobva ndaramba mutakura uya ndobva ndatora ndikati kune kazeni omutakura uyu ini zvomutakura izvi handizvidi handimaona kwai kandiwe vanga vakamira vari pawindo vakadongorera handimaona kwai vakadongorera vari pawindo kudaro pavakaona uya achisvitsa kazeni handimaona vakamhanya mubanda kunobvuta ndiro iya yemutakura svikasazvidye mutakura uyu kwai ndepandakabva ndazadze big question mark manje ipapa handimaona kuti nemhaka yei chii chiri kuda kuitika pano handimaona right ndikati ko murume wakabomuudza here zvikanzi murume unomuudza asi nyaya yake inorwadza guys I wish dei anga ari pana sina kuenda anga achitatanga basa na6 kwaari kunyika yaari handimaona saka ida kubasa dei akutaurirai ega mazvinzwira nyaya yake handimaona inorwadza nyaya yake inorwadza anga achinifonera achitaura nini kudai soka ndashaya kuti ndomuti kana kuti kudinda zongomuti achiti kwanzi ndoda kuzviwisira muchitima but ndikatarisa mwana wandinaye manje wandakaita uyu after a long struggle ndiye anondimisa hanzi 3 times ndichitry kuattempta suicide because zvinochandifambiri hanzi akarogwa 2016 paakangoita mwana achidiwa pesa 2016-2017 hanzi 2018 kubva january kusvika december murume wake anambobvira akarara naye kana kumubata kana kumugunzva kana kumuita sei kusva gore ripere ndo dambudziko raanaro handi ndikati kwakanakazama kuti nemurume wako anditi kudii kwai ndingachikoti ndakaneta kana kuti handisi sex machine kwai atochinja murume handimaona kwai idzi munguva anogona kutibhukira holiday like last year hanzi takaenda kuholiday takabhukirwa holiday takaenda kuholiday taenda kuholiday kuya kwai ndikati akuda pamwe toda kunobhonda kuya kwai ndakatosvika ndikatobata ndikatodii kwai utonasona kuti munhu asi kutomboda kwai anongoita akangoita ka1 zvinobva zvatongoperera ipapo kuchazodai kwai tinogona kuita ka1 kana kuti pa6 months murume uyo haachadi handimaona anenge asingadi anenge achingopa maexcuses hanzi ndakambotanga ndichapopota kwai kusvika atiza mubedroom iyo zvino zvakurara pasofa kwanzi mari ndinopiwa hapana chandinoshaya zvese ndinopiwa asi mumba umu hamusina bonde murume bonde hapachina zvachose kwai pandakaenda kumusha ndave nemwana chichitutodza vanamai vana vamwene vaya vari iko zvino vagara vakazobuda musati vakaenda kumiruko handitika vainda kuchandoko ndokuzotora mwana achienda naye kundiza vana vamwene uko kwai vamwene vakanotora chimwe chimwana chisvava changa changozvagwa chine 3 days kwai chomwe mukadzi vakauya nacho kwai vakati takura mwana uyu kwai ndikatakura ndikati nditakura mwana kwai saka ndakagamuchira mwana uya kwai ndisingazivi nchingori kuda vari nditakurisa mwana handimaona kwai zvikanzi ya titakura mwana uyu kwai ndobva ndatakurisiwa mwana uya kwai ndatakurisa ndikati kwamaive mwana vangu varipi zvikanzi vaive mwana vangu varipo ngakamira pachitakuriswa mwana wavo handimaona kwai ndakangotakuriswa mwana uya after some minutes ndikatorigwa mwana uya kwai saka kubva ipapo
zvinhu hazvisi kundifambira zvakanaka. Achiti takaita mabhizinesi handichatauri nokuti in case maybe zvinogona kuzosikama kuti ndiye maybe kana ndikabudisa information stereki handimaona. Kwanzi takaita mamabhizinesi ekutoti zvinhu vakaita makombi aisvikana 6 kombi yaingonzi imwe yapinda pasi pebhazi, imwe yanopinda yangonodhumira yaparara, imwe injini yanoka zvisina tsarukano handiti maona. Saka ikozvo kumba kwacho neko kwanga achiti ndakagarira chii kwavowo kwanoti ndikati kwenyu kwaunoberekwa ari kuti kwandinoberekwa wofutika kune ane dambudziko namai. Mai iyo hachisi kufungidzira anotoziva kuti mai wabva riri machira vanomuka usiku handiti maona. Mai vakatomuzama kudhara kuti ajoine but akaramba handiti mazviona. Saka anga achiti anzi saka ndatongoona kuti kwese ndiri kutsvaka kudumbu nekumusana the best way is for me to die, but chinondikonesa mwana kuti ndikatarisa mwana wangu uyu izvozvi hanzi ndiri stressed, anga chini ndiri stressed kuti ndazomupa kansela yari pano izvo zvari kuona vari kutaurirana kuseruku ndamupa kansela kuti amukansele because patataura ambochema stereki handitimaona zvikanzi izvo zvindikaita stress stereki hanzi ndinozvimba kuzasuku kwechikadzi kunenge kwechikadzi hanzi kunozvimba because mwana yanzi akaita 2 weeks akagara kuzasuku achitiza kubuda ari muchipatara handiti maona. So ndo zvinhu zviri kusangana nevanhu izvozvo zvazvichida kuti dei anga ari achisanangura semasanangura anga achidi achiti achindiudza handiti mazviona. Saka zvinoreva kuti iye anga achinditori naisi assessment. Saka zvinoreva kuti ndiri kufikisirwa ndakaramba kujoina here kana kuti vari kuda kundiuraya here kana ndikati ini mhinduro apa handina, asi chitogona kubatsira ingori counseling yekuti urege usafunga mweya kuti uzviuraye. Ndobva ndamupa kune musikana ari kumubatsira ari panapa, ndiye munhu ari kumubatsira handiti maona. So ndo zvinhu zviriko izvozvo izvo handiti maona. So handizivi guys, I know kuti kwanzi kumapostori kupi kwasina kuenda hanzi anga achiti hanzi kwaanoenda kunobatsirwa hanzi vanosvika hanzi ndakatomboenda nemurume hanzi vaihaka kudai so kuti murume akabhilive hanzi vaihaka zvobuda pane umwe munhu handika kwai vachitaura nemazita chaiko handimaona kwamene kuti ndekupikwa kwa hanzi vachitaura nemazita chaiko kwanzi murume ndopaita sokuti bhilivhei but chingobvapo chete but solution yekuti zvinyatsoperesesa chose hapana. Kwanzi zvinogona ngopera kana kuti madaizi ekungoti ndikatsaka iwo chiti iwo izvozvo wakazvimba kuku murume unomudii unoda zvikanzi no kana ndiri right ndisina stress ndisina chinhu ndinenge nditoripo asi ndikangostressa cheteka ndotanga kuti hanzi noita munhu mudada tobara mwana zvazva kuto munoziva zvinhu nyaya yacho zvinoda de muri dzanogona kutsanangura zviri nani than inini handimaona dei anga ari pacho kutsanangurai ndichatraya kuti musi wanenge ari off handimaona musi wanenge ari off ndichamubvudza tunoita off rini kana kuti masikati ndongoya naye even ari one guest mungonzwa nyaya yake mongoteererawo muzive kuti guys witchcraft iriko handika havasi vese vanokusekerera vanokuda ingave mumafamilies umu handika havasi vese vanokupa chikafu vanenge vachikupa nemagood intentions havasi vese vanenge vachikupa kana hembe yekupfeka chaiyo hanzi takambopuwa hanzi tiri varora vese hanzi takambopuwa mazambia handimaona kwai varora vese vakagamuchira indakasiya kupesera kupuwa zambia handimaona kwai ndaita kupesera kupuwa zambia riya handika kwai handina kurisunga zambia riya ndakaritora zambia riya kwai ndikarisiya kumusha kwave ikoko kwai ndazoenda kwanobatsirwa ikoko kwai mweya uya ukanohako kwaburiri kupi kwai I had to go back kuti zambia rinotorwa kudzoka kuno kuafrica kuti andira zambia iro ripiswe handiti mazviona kudzoka kuno kuafrica kuzofambira zambia kuti ripiswe handiti mazviona kuti ndizoti zambia iri rinenge symbol yekuti chi ina handizozivi ipapo naiye haasi kuziva handiti maona but ipapapa isusu nyaya dzoenza kuti ungati indomubatsira ndandati auye pano azobatsirikana pana sekuru but munhu anoenda kubasa anga achindi kuenda kubasa handiti maona ati ari kuenda kubasa saka aenda kubasa handiti maona dei anga aripo iye achanasa kuzvitsanangurira hesi babata tenda mahachi tiri boys umurisei hanimaona saka guys ndonyanza tenesangana nadzo kana vari pamwe roda kufona guys vanoziva mafirst hand information about this witchcraft nyaya dzeuroyi idzi please fonai sekuru vaya vasati vafona because sekuru vaya vatisati vafonera isusu maybe back in because vari kumareserva kumushoko network yavo inombonetsa vauye vataure zvenyaya dzeuroyi idzi handika at least tikaita vanhu 2-3 munzwe zvamunonzwawo then tozofondera sekuru vozodii vozovharisa
Antika kana uine nyaya unoziva dzewitya kana ukambovaona varoi vacho indinodoriwo nemubvunza ndoda kudobvunzawo panyaya dzekuti ivo varoi vacho nava vanofamba especially vaya ini chandoziva nechekudai. So guys, pane nyaya iyoyo, nyaya yavanogara kugweri vanoziva nyaya yakaitika. Nyaya iyi inyaya asi yakaitika. Varoi ava vakanga vane chikwata chavo vachiti vari kuenda kupi kuguva rakanga ranhingirira ravigwa munhu musi woyo kugweruko. vanhu vekugweru nyaya vanoiziva pamutapa pasymmetry paya, vachiti vari kuenda kunodya nyama yemunhu anga avigwa musi woyo. Vainda kudaro vakasangana nechimwana chaibva kuchikoro. Kune vana vanofamba netsoka vachibva mutauni kunana CJR kuya vachifamba netsoka chipinda mumambo. Handimona ndokutora chimwana chiya zvikanzi uya kuno. Antika toda kuti utibatsira, toda kubatsira tozokuperekedza kumba. Chaibva kumasports chimwana ichi kwakuri kuma66. Ndokutora chimwana chandokupinda nacho pane magraveyard. Vanoziva kugweru graveyard iri paopposite paside peroad panofamba nevanhu. Ndokutora chimwana chiya, vatora chimwana chachiya ndokubva vachipakwa ishamhu chinenge chimuti. Zvikaiona paguva apa kapa unorova kudai sokwai vakatanga vamupukuta kumeso. Saka mwana uya haana kumbozoona zvakawanda wanda. Chimutanda handika ndobva varova vapavhurika. Ndobva vapinda mukati zvikanzi orova manje ovhara. Ndobva vamupa wachi kana dzakuenda kuma33 handika wozotivhurira tobuda. Hanzi nyaya dzakuita makuseni tobuda handika tokuperekedza. Right, mwana wegrade 5 uyu, mwana uya wanzi rova warova, vapinda mukati, mwana warova kavharika, vanhu vapinda pasazviri zvimbuya zvitatu. Anditika kwete zvimbuya futi vakadzi vakati chikiti zvakanyadzisa guys, zikabuda nemumapepa nemachi kuma 1994 95 uko. Andimona right, mwana semwana hopedza ndibata fura wavata mai mwana dzakanochaya 6 kuseni. Mwana wakavata, vaya vari pasi kuda munenge makasvibaira vaone kuti chi panze kwachena 6 7 vaya vanoshanda kumakuva vaya voita maraundi avo vachiita patrol vachitenderera mukati kuti vaone kuti zviri kufamba sei. Ndokuona pamusoro peguva pakavigwa munhu ukwera zuro pakavata chimunhu pakuseni. Ndokumanya kuti zvikochi chaitika munhu wabvepo wakavata musoro apa zviri kufamba sei. Handimona ndokumanya papolice station padhuze pamutapa apa ndokuvadeedza vanhu ndokuenda ndokuzara paya ndokungana ndokumutsa mwana uya mapurisa. Iwe wasvika panapa sei? Zvikanzi kune missing report yemwana asina kusvika kumba kunze akabva kuchikoro. Hausiwo mwana unonzi ningi uri kutsvagwa here? Ndiye mwana aitsvagwa uyu. Right, wasvika sei pano? Zvikanzi no, pane vakadzi vakandikumbira kuti ndiuye panapa vakandipa chiti shamhu iyi yanga iri pasaidi ava. Saka vakadzi ava varimo mukati mupi? Zvikanzi mukati momumu. Zvikai zvakafamba sei? Mwana aende kurondedzera vedu we vanhu takatutumuka kubva kwatinogara vedu kumachi wokuti kuye kune varoi vari kuda kuonekwa. Takamanya munongowai muzazi zvikunhu zvekumarikesheni. Takura marikesheni ka tida kuenda kunyatsoona nekunozvionera nemeso. Takamanya vedu kuzarura graveyard yese kutsika makuva kuzara tida kunoona varoi. Handika zvakazati dzava kuenda kumatini pakadaidzwa majournalist ese akauya kudhara zvinhu zvichakanaka paya. Majournalist akauya, mapurisa akazara, mota dziva masandana aya akazara, pakazara vanhu. Handi muri kunzwa kuti vadi vatore nhau vachiona vachinyora. Dzave kuenda kuma10 zvikai mwana wachirova vabude. Vakadzi vari kutobuda vachimba mai mwana muya umwe akabata ruoko umwe akabata gumbo kunodai sauzuva rakachekanyika mai mwana pakazara vanhu apa vakashema mai mwana vakaita kumuza machira aya epolisi ered aya ndo vakaita kukandigwa kudai so kuti vamoneredzwe nawo vachitogwa vachisiwa masandana emapurisa vakashama kudaro vachiindiswa vakatobata nyama dzemunhu kwakutodaidzwa anzi varidzi veguva vaya kuti vachiuya vaone kuti muguva umu munhu atodliwa muchina munhu. Handika kwai tempering dead with dead bodies kudii mapurisa aitaura tempering with dead bodies wamene chazi dzaita ugwa ipapo. Handimaona vakutoka paya yakaita toku mugwerumu guys. Vanhu vekugweru kana varipo ngavapupure izvi. Handiti so nyaya idzi hanzi so nyaya yaive iri yechokwadi yenai yanga iri yechokwadi fulosi akusi takaenda ndinokuda zvinhu takamanya kunoona vana Ruben Bago kani mazuva aya ndopangu achiri majournalist ndo vaitotora nhau vana Ruben Baro ipo paya takamanya kuti agumbo ndibereke tichinda kunoona kuti varoi ava vakamira sei zviri kumbofamba sei ndiani unoimuroi wanike vari kutonyatsobuda mai mwana kana apa vanozototanga kuita kuti bwai manje vazoona kwachena manje kuita kunge vambere kuti zvinofamba sei ipapo. But hauzonyatsokuonesesa because panga paora nevanhu pazara hauzonyatsokuonesesa unenge wakungoita zvokuda kupoya uchiona si usinganyatsokwasi vanhu vakanga vari mberi ndo vakanyanya kuona anoda
vhurira mumwe nzira kuti unoona ndiani hakuna handiti zviriko hanzi zvakaitika futi kuislands. Saka guys chifonai kana muchifona handika kana pasina tiningirire tifonerese kuri vaya tihwe kuti nyaya dzeuroyi idzi zvinofamba sei ende zvakare tinogona here kuavoida handichibona yesisi bridge zvinogona here kuti pane ways dzekuti tinogona kubata varoyi here kana kuvaavoida hamene zvekuti kwanzi muroyi anova kwakamira pamusha penyu zvinenge zvafamba sei zvinoita sei kuti pawanikwe zvinhu zvakadaro nokuti vedu vechinhu chinonzi muroyi chinhu chakangoipa handiti maona chinhu chakangoipa Bob Mugabe hanzi 714 people watching apashaikwe 50 vanoroya. I know anditika I know asi zvinondika ndezvekuti vanhu havabude pachena manje vanhu havadi rubatsiro vamwe vanenge vachitoda neuroyi hwacho vamwe vanenge vachitoda uroyi hwacho naihwohwo. Saka unobatsira sei munhu anenge achida zvinhu zvakadaro zvinoda munhu anenge achinda kuzvipira pafoni apa vanhu vanombokuziva handimaona unogona kungobvisa profile picture yako ndasingadi kuti tione hako yako woisa kana chipepa chakango hameni kana chisei anti wofona then wogona kuzobatsirwawo anditi mazvona. So ndonyaya dzinenge dziripo handiti mazvona right. Panenge pane vanhu vakusenda mameseji regai tiverenge mameseji avo teens kuti vari kuti kudii right vabva vafona. Hello caller. Hello Sisineli Makadiyenyu. Tiri right Makadiyenyu caller. Ndiri pamwe ndangofanira kubvunza kuti ndinzwa kuti kana pana anozoziva mhinduro ungange uri muroyi here usingazvizive vakawanda vakasiyana-siyana vangotera nasisi vangu chaivo pacho nedzimwe hama dzamu dzapatozvitenzedzo but ndaingonzwa kuti nditi handizvoni uri muroyi pese pandogara nevanhu ndogara navo vanenge vachinituka kuti uri muroyi sekunge vachindituka kana tanetsari. Saka kakawanda pazvakaitika saka da kuziva kuti ungange uri muroyi here usingazvizive ndokandirangarira ndichimuka kana kuti kuisira poizeni kana kuita sei handirangarira ndichidaro. Alright. Ini sekuziva kwanga handizivi vamwe vachapindurawo but kuziva kwandinoita inini unogona kushandiswa kuroya usingazivi handiti ini ndosachida kuti sekuru avazoya vanyatsotizonyadzobvunza kwavari handimaona but chandinoziva nezvekuti unogona kuti maybe kutomutswa handiti uchienda kunoroya maybe handinyatsokuziva asi regai tinzwe kuti chemwe sekuru ava vanoti kudii. Saka wati kwese kwawafamba vanenge uchingotuka uchinzi uri muroyi but havakuudzi kuti wakaroyani. Yellow caller. Even nasisi vangu chaivo hama dzamu chaidzo like my blood sisters vaiguru. Hello ndiri kunzwa. Taura yako. Hello. Tiri kukunzwa. Hello. Tiri kukunzwa taura yako. Like almost pese pandagara. Almost pese pandagara. Like even nyangwe nehama dzangu nasisi chaivo vaigona kunditi zvoni usabata chikafu chedu just in passing. Saka zvanombondinetsa kuti ndiri muroyi zvoshuwa. Zvakatangwa nemakore mangani? Ndikona ndichiri ndiri teenager chaiye ndangoti kuma 15 years. Ma15 years ndipo vakatanga kuti label out muroyi. Paunogara iko zvino neva unoshanda navo vanobudisa here futi mashoko iwayo. Network. Independent amunda kushandisa ndagara ndega handichisina munhu andogara naye. Ndoreva kuti kwaunogara ikoko kwacho kwaunogara hauna here vamwe vanhu kuti vanenge vachitogona kungokudza kuti aiwo kana kuti uri muroyi kana kuti unorema kana kuti chi zvangogumira kumba kwenyu ikoko. Zvakagumira kare izvezvi ndagara ndega. Okay, alright. So regai tinzwe regati gonzwa kune vamwe kuti vanoti chiyo tinzwe kuti vamwe vanoti kudii.
especially sekuru kana vakauya kuti zvinoita here kuti zive kuti munhu unokwanisa kushandiswa oright iripo unokwanisa kushandiswa here kuti uende kunoroya usingazvizivi because kana mumba menyu everyday uchingonzi nevana mai vako day roga roga day aday uri muroyi mvamen handimaona right kana ari panoziva anoziva mhinduro kana kuti anoda kubatsira kana kuti angave wechivanhu cheche anoda kufona abatsire uyu kana wechiprofita anoda kubatsira nemhinduro pano kana even call okutanga uya kuti anobatsirika sei please you are very free to call hanzi mubvunze tana zvaanorota here manje atodona hanzi unogona kunge paine mari kushandisa face yako for witchcraft kuti vanhu vasakude vaya vhiki yapera kuti vanhu muroyi anogona kupfeka fesi yako handimaona opfeka fesi yako iwo gotofa kuti ndakaona nhingirikiri achindiroya handiona kandi haasiriye handimasviona ifesi yangotorwa yemumwe munhu yakapfekwa pamuroyi chaipo chaipo kuti ashandise saka regai tione kuti tingabata sekuru kana pasina mumwe anoda kufona nyaya dzakadai hamubatsirike kana makavhara nyaya dzenyu garai nadzo hamubatsirike namba yesekuru vaya vaya ndakaisevero right. I don't know Toya, but sekuru vaya vakazvitsanangura ndo vatikuda kuti vauye pana pavanyatsodzidzisa alright unofona papi muzukuru wemasvingo ndokumbira kaundipindiro nhamba yasekuru vaya ndipoka nhamba yasekuru vaya ndipiniro nhamba dzasekuru vaya apa nokuti dziri mufoni yandikushandisa palive saka ndikada kuti ndidzitoreka live inobva yadona because ivo handisizati vari kufamba sei vari kufona pafoni iyi right kola hello tiripo makadi zvenyu wedzerai volume mbijani ndiri kuti ndafona nenyaya yekubvunza ndoda kubvunza something kuti since pana kona ambotaura uyaya wekulondon akaitara zvekuroya zvekuita hazvasingaite risinoni kuti bcause angaitara kuti ane vamwe vanhu vaanongoenda kwaari and then achiona moto or something zvanga zvisina here kunaka kuti aikwanisa kubva atiudza oburitsa vamwe maprofets or vamwe vanhu vatoenda kwavari tinamata tichiti pamwe vanhu vamwari ivo vasire vachishanda vese kumvura vanhu vanoziva kuti ataure mazita avo emaprofets zviri ndatanzwa nekuenda asi good one iyoyo asi zvaitaka aikwanisa kubva angoti tozivawo kuziva kuti zvishuwa ndaikoti kudabvunza mubvunzo wekuti sepaangotaura kuti pana vamwe vanopisa at least dai atipawo taziva kuti vanopisa vacho ndevapi nevacho vareda achifuna kuti vakafanana ndevapi kuitira tizive kudanzwa nekunoiswa maoko nevanhu vavanozosangana navo mumvura vachifukidzana tinatira ipapo good one I think ipapo ichokwadi asi anosungwa mona kuti haazosungwa here akabudisa mazita evanhu panapa ndingazoziva zvangu ipapo but chirongwa ichachakanaka kuti vanhu vese vazive kuti vanhu dzimurima dzisimona but pakuzobudisa mazita maimwana vanhu vanosungwa muzvioniwo ane imwe nzira yekutanga ite nazvo kozi tanzwa nekuroverwa musaga tikungonzwa nekunoiswa maoko tichimiswa mvura yezvitunha tichinzi anoitin saka kola imi munenge muchitoziva henyu kuti mvura yezvitunha ndiri kuti sematauriro avari kuita ari kuexposa ka ndiri kuti zvakafanana hati vanenge varichienda kumvura vachiita zvavanonoita vachinoita sei zvisakuti hazvishamise pamwe tine zvimwe zvatinomiswa zvatinoita
tisingazive kuti vanhu vari kuinishetwa saka at least dai taikwanisa kuziva kuti ndekupi kwazvinoitwa nekwazisingaitwi torekesa peni vanhu vakadaro kana vari pakuinisheta vanhu obvious pakava pana profeti romufundisi ajoina ikokoko anojoinisa chechi yese maona toramba tichingoenda ikoko tichinojoiniswa vamwe hatichiti zvinhu right saka muri kutaura kuti imimi orit regai titrai kuti tigotrai kumufonera tinzwa kuti anogona kutipa here kuti zviri kufamba sei muzukuru wemasvingo ndiyo namba iri pawhatsapp here muzukuru wemasvingo ndiyo namba iri pawhatsapp pavo here ndiyo namba iri pawhatsapp here muzukuru wemasvingo because ndikuda namba iri pawhatsapp orit maita henyu kola regai titrai kumufonera back nditange ndatsvaga ndigosevha namba so ndimufonere because foni iyi inongorisivha pamalive chete haina nhingikiri inegora ichitori namari haisitombori foni yandoshandisa saka nechida kuti nditanga ndatomboisevha then toi namba dziya dziya toizoenda kuwhatsapp ndofona newhatsapp because inenge iri wifi iri kushanda alright sure right pane kola vaya nemubvunzo kana anzitanzwa nekudyirwa mari kumanhingikiri uko kumaprofita iga nditrai kusevha namba idzi zvasekuru vaiti trai kuvafonera tione Two, 6, 3, 7, 7, 4, 4, 2, 7, 7, 8, 4, 8, 4, 8, 4, 8, 8, 4, 8. Vari kundifonera pafoni yandiri kushandisa manje haiite handimaona vari kundifonera ndo vari kukatisa foni yangu iyoyi vari kundifonera pafoni yandiri kushandisa haiite ke nditrai kusevha namba dzavo ndivafonere right let's hope inoita regaitiona kara iyi haiti kuningirirai haiti regaitinde kuningirikiri kuwhatsapp tione regaitinde kuwhatsapp tione kuti tingavabata here kuwhatsapp manje isati yasevha kamanje haisati yasevha right number 1 get your phone and twinzwe right chigaitai kuvafonera direct tione whatsapp kwacho havasi kudaira miratitai kuvafonera direct network munhu ari kumusha guys munhu ari kumusha network yacho dzinonetsa zviri kufa zvakalodha iri kuti no insufficient fund maitoita sei guys because vari kutira kundifonera apa pane iyi yandiri kushandisa manje ndikadaira inobva yakata ndivasendere message sekuru right
ndavasendera message rimiraitione kuti but I don't think kuti she will expose that. Handiti kwanzi vanita chirangano and what I don't know. Sekuri network yavo inonetsa vari kumareserva inonetsa network yasekuri ivava kwete zvekutamba. Yeah. Anzi vanondisekuru katerere vaya vanobuda vanomboita kwatilda vanobuda paZTV vaya. Guys, handichazivi vakawanda venye pamune namba dzesekuru vaya makakumbira namba dzesekuru nikakupai handika veduwe kana pana anogona kuvafonera direct ina handina airtime phone mangu avaudze kuti makamirirwa ngavasafona pafoni yandikushandisa kuita palive ngavatarise kumawhatsapp kune message yandasenda kuti fonai panhamba idzi vakafona last time kwete pafoni iyi kana ari pane airtime munhu pane vakawanda vakatora namba dzasekuru. Can somebody please just call sekuru ngoti hanzi makamamirirwa vari kutrai kufona apa manje vari kutrai kufona apa haibude because ndopa ndikatoti ndivadaire takata life saka nanichiva drop. Right, saka ipa patimira sekuru hapanawo here umwe vamwe vechiprofita kana vamwe vana sekuru kana vamwe vana mbuya handitika vekuti vanokwanisa kuuya panapa vataurewo vabatsirewo hamupanawo. Hapana pesa pamushuwa 570 hapanawo kana vana sekuru kana vana mbuya vanokwanisa kuti vafonewo apa vatsana kuti hanzi vanoita ina handiziviyewo kune vanhu kuti kwanzi vari kubatsirwa hanzi unongofona uchitongobata foni vanokudodomorora zvose. Right, vakufona manje ndozvinoitwa izvi zvakona zvangu vachida kuita zviya. Hello network yavo iri ngoti connecting. Sekuri hello. Network couldn't connect. Call couldn't connect. Iri kunetsa. Kanito vasenda message kuti tiri. Hanzi mirai ndifone direct. That's good. Yes. Right. Vakufona manje direct. Right. Chiregai tidzidze, chiregai tiwisise. Ani mune mubvunzo, chiregai tichibvunza, chiregai vafone direct maitiwisise. Hani noti WhatsApp haisi kuita iri kune. Chiregai tichinzwisisa manje kunani. Yasekuru vauya vati vari kufona direct ne WhatsApp iri kuvanetsa. Saka vati vari kufona direct. Chiregai vafone direct tione. Aiwa network yavo inonetsa kumareserva. Remember kuti munhu anogara kumareserva inonetsa. Network yavo inonetsa. Munhu anotovabata ndifunga vanotofona straight direct. Zvavari kuda kuita izvi zveWhatsApp calling zvangu vachida kuita izvi zvinonetsa. Hanzi vane mari kule havanayo, regai vafoni. Hanzi help to pray or pray vakufona. Vari kufona neWhatsApp futi one. Hello.
sekunda kuvadropa nditori kola iyi sekunda cha kuzvonza zepo hello name kuti vasafone shu aiwa varoi varipo nevaroi tachikutoda kukubatsira izvi zvino kana mukavhara network saka kuti vanhu vanobatsirika sei mukavhara network vanhu vanobatsirika sei manje so ramai mashi hanzi live ngaidzoke na8 aiwana 8 hachizoiti still network yavo inenge isingaiti handiti maona right hello zviri kufamba seko ndiri kurumidza Leslie mazuva ano for a reason ndiri kurumidza because ndiri baba vari palive saka ndinenge nchiita kuti ndigwana unguva navo ndinenge nchiita kuti ndigwana unguva navo iye haiiti kuti ndifone apa sekuru vacho onai vari kufona pafoni iyi hello sekuru fonai pafoni iyi ino iyi mukafona pafoni yangu ndiri kushandisa ndo yandiri palive nayo saka hazviite kuti ndikudayire ipapo hello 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 nanchasiriwo guys guys panapa paita crisis toita sei vari kuti vakafona pane ino yanzi iri kukata todii guys toita sei vari kuti vakafona hanzi iri kuramba iri kukata iyi but vakafona kune iyi iri kupinda because ndo yatinayo palive right mine titry ishi you get to try it on
kuzveshuwa yanga ichinetsa manje manga muri kufona pane imwe yacho yandinayo iyo haiite because ndo yandiri kushandisa palive saka inobva yakata tiri kukunzwa isekuru iyo yamanga muchifona haiite kuti mundidavire zvakaoma zvavanga vapinda wani ngatitry nefoni iyi tione sekuru varoi vacho vakatobata network nhasi maiwe zvakaoma guys zvinhu zvacho haya hatidzori tsvimbo ndisekuru believe it or not tinotovaziva tiri vana vadiki tinotovaziva tiri vana vadiki ende kwatilda uko unovaona wani kuZTV munovaziva mese sekuru katerera munonyatsovaziva is just that hakuna live button data tovaunza palive straight mavaona hakuna live button vanhu vakawanda munovaziva sekuru katerera vanoita mashows kuZBC uko ndo vatakakumbira kuti vabatsire vana veZimbabwe vanotori sekuru chaivo vanotozikanwa sekura vantori sekuru vanotozikanwa isawo uri kuti fuck off chi andibloke vanhu pano but ndichakubloka hello esikuita futi still tikutira kuti vafone panapa haisikuita not working haisikuita network yavo yakadhakwa isawo ukauya ukati fuck off pano ukada kubhula vanhu pana pakati we just block you and that's it andika you don't come here and say fuck off andika network no one can control network andika hakuna vanhu controlla network we all want to get help sekura vatakatovakumbira vangadi vanoenda kuvanoita mashows avo kuZBC uku andika vanesi vakawanda vantu vaziva apa vanoita mashows avo kuZBC uku kana dzimunguva vanenge vari kwatilda uku andibaboko usauye pana pachitaura kuti infeteka ndikutokubloka let me just start by blocking you ndiwo munhu atanga kublokwa pana apa iwewo tingokutadza kuti we can just block you straight away no more coming pano takatongovakumbirawo kutokumbira kutovati sekuru tinokumbira muuye kuzobatsira vanhu vanenge vane maproblems echibhoyi ane vanhu andiona maproblems echibhoyi ane vanhu and then uya panapa kuti fuck off mudhara mukuru arifanira kunge achiita zvine maclients akaita zvimwe zvinhu kana kutoenda kumashows kumwewo but takavakumbira handiti tikavaunza pano woya woti fuck off katopedza nayewo tatobloka uri kutuka network sekuru hello foni yasekuru network yasekuru neproblem guys ina handina airtime denda vafonera handina airtime denda vafonera network yave neproblem denda vafonera muna airtime phone mangu denda vafonera zvaramba izvi guys vari kuzama vedu weav ndiva vari kuzama but zviri kuramba hello zviri kuramba iri kuramba guys havana zvemessenger havanototera zvokufona inonzi chi handina handizivi network ichinetsa kudai so vanofana newhatsapp network ichinetsa kudai mirai tione kuti kumessenger kwacho zvinogona kuita here mirai tione kumessenger kwacho kuti vanogona
ndiyo here akaunti yacho yasekuri vacho iyoyi payandikuona iri kuramba network yavo iri kuramba guys. There is nothing that we can do. Tokata eduka life because zviri kunetsa. Andizivi akaunti yapanisi yandiri kuona pafacebook apa yakanise kurukatera ndiri kuzama kuti nditrack hanzi voice tape inoita here. Zvino vakaita zvevoice tape regai vacho zvevoice tape yacho hanzi voice tape inoita here. Itai voice tape yacho tuone, itai voice note yacho tuone. Hello? Irungoti connecting. Hello? Irungoti connecting guys. Mazonera we tried. And read comments man. Mati guys. Vatoenda pane network ndofunga vanhu vanga vachitozviziva because ndakava saka vanga vatoenda pacho pavanoti panobata network ipapo. Iri kutotaura kuti kuti zukuru vemasvingo vafonere foni iri kuramba kupinda ndizi vafonere but chino fona uise pa3 wekone foni yako muzukuru vemasvingo tifonere mubve mafona mese muri panapa iwo vari pafoni yako ipapo fona try unenge watobatsira try to do that one. Ese kuti guys tongonzwa nyaya yakatositidza kuziva solution yacho kuti zvinofamba sei. Tataura kuti vareko vataure ndiningirire ma voice notes and then ndokuplayera ima voice notes. Ndati vato ngavaite 3-way call muzukuru vemasvingo chifona ione foni yako ubva wafona panapa 3-way call tinzwe maybe zvinogona kuita. Pane vanhu vakajamuka guys. Itopic dzakadai sevavadi kuti dzibatwe idzi. Ndinozvona futi kwaTilda futi akauya vanhu vachitaura didi network inongokanya guys. Tongoenda vanhu pesa tangosara tangodaiwo tiri paTilda papa chataona hapana. Ndozviona futi kwaTilda uko. Hanzi saka vareva nesimberi. Amen. Number send us straight vibainashe send us straight EMT mina ndisende number dzangu 073 dzekuti ndivafonere nadzo 073 742 4987 idzo namba dzangu idzo maybe tigone kuvafonera isusu direct pamwe inopinda ameno ndapinda namba ketiona apa iri kuramba vari kufona vedu wedu asi zviri kuramba vari kufona vedu asi zviri kuramba. We should all pray now and break the spell. Miss G, hazina sindara ndakabatiza ichi. Miss G iwe. Unongati varo ide waida iwe. Amen. Hanzi sheza Prophet Casper vanamati. Varipi Prophet Casper vacho vaipana pa vanamati. Vakufona futi. Top up ye kungofona kuZimbabwe munhu ari kuZimbabwe guys. Yamunongona tinoita kufona kuZimbabwe. Hello murudi tswaire. Takukunzwa isekuru. Mazopinda manje. Zvakona tinama dzechokwadi because network yasungwa. Chitotaurai. Msikana ngari pana pachitaura nyaya yekuti zvako
zvakuda kuti vanhu tina mate handi mazvinzwa hanzi nasekuru zvakuda kuti vanhu tina mate nasekuru vatozviona mumweya umu kuda kani vafambi veusiku tiregerereiwo tingopedza purogiramu nemambotimirira tapedza purogiramu vafambi veusiku takumbirawo imbotimirirai tipedze purogiramu pekutanga weyo kuuk kuti ndiwo vabata hasa hangaiti handiye wataura hangaiti uye handiti ataura nevangotimirira tapedza kudi kuita purogiramu yedu ozo zvuvabata musiye vakangopinda zvakanaka wani Kevin, I cannot call you because the phone that I'm using and phone and remember I don't have your personal number. Saka ndikakufonera ndakudzima live kuti nimbokufonera aibudeka number dzekufona ndedzineme phone ndakapinda pamusoro pa caption ye live ndo pane number dzekufona pamusoro ipapo. Ya pakaipa guys. network vadzvanya guys ndakambozviona kwatilda futi musikana aidatara nyaya dzake dzeuroi guys paya network ikanzi gwii odai vakuvhara yangu foni manje musafone pafoni yandiri kuchira live guys fonai pa 071 pane imwe nhamba 071 musafone pafoni inoi musafone pafoni ino yandiri kuchisa nayo live because live inobva yakata I can't answer you. Saka tifanira kutaura dzimwe topic idzi hadzibatwe idzi. Ghana zanziko takatengera imimi airtime and then you call him. I don't know now kuti ini wacho kuvafonera zamai. Let's try it. Ndamba ndakapina apa 073. Musatenge airtime yefoni yandiri kushandisa because handizogoni kudzima live kuti ndivafonere. Chitengai airtime yefoni ishi tifonere namba nefoni iyi 073 742 4987. Chitengai airtime ye MTN musende apa tizame kuvafonera direct tione kuti zvinoramba here. Kana zvaramba yafa yakaload. 073 iyo ndakapinda namba iyi 742 4987. Esinati mukazoya kumessenger kana WhatsApp yangu iyi ndinokupai namba dzasekuru dzacho. Tengai airtime Ghanazi mukatengai airtime ye MTN pa phone iyi ndiwe zame kuvafonera pa phone iyi. Asi yo yakata ndatombodavira yakata imi ndandadavira yakatiwa. Hello. Hello. Muri sei koni? Email. Depi. Moshi. Namba yako iwewe ayizi pa WhatsApp. Ipi yacho? Iyo yatukufona. Iri pa WhatsApp iyi? Ndikufona direct ndikuzoona ndikufona direct. Iri pa WhatsApp amuna kuisa code. Ndaisa code. 0027 73 742 4987. Iri pa WhatsApp. Ndatinyenda ngandida kubatsira. Yangarinya yemsikana abva palive. Angachiti muroi anogona kuroya here asingazviziye. Alright, taura yenyu kana mune airtime yacho but number iri pa handina airtime but I think I need to help musikana yeye. Taura itinzwe. Aroye asingazviziye asi mukadzokera kumusikana uya afona uyo. You find kuti haaziye dzinza rake. Saka zviri kumusha kwakarerwa ndiko kune uroi. Alright. Wokuti varuda kuti zvimubate asi vezvinza rake vari kuramba. Kana mai ava vanga vakaroorwa vakazoita mwana yeye pakati kana kwokupedzisira ngavataure baba vemwana uyu nekuti dzinza rake rinoramba izvozvo. Okay. Saka zvinezvi anoonekwa semunhu akaipa dzinza rese. Tikunzwisisa. Zvekuti mwana uyu anogona kuti muroi nekuti haasi kufita ini pane varoi vacho saka ivo ndo vachamuti iye ndiye amuroi.
Okay. Rozvezvitika. Imi munorapa here mbuya? Mati? Munorapa here mbuya mungotibatsirawo? Munorapa chaizvo. Alright. Saka chingwe chedu zvishonemi pano mungotibatsira kana muchirapa? Ini ndiri kufona director, ndiri kuona nhamba yandiri kufona nayo. Iripo paWhatsApp. Imimi manje nhamba yenyu karegai ndisevhe nhamba yenyu. Alright, ndikufonerei kuWhatsApp. Ndifonerei iwewe paWhatsApp. Zvanaka kana zvadai. Alright Ngogo, pakanaka chaizvo. Right. Zvaitaka. Tochibata ava gogo ava vochitidzidzisawo. Vari kuwanda kapanapa vanhu. Ava sekuru vachifona nekusaidha vachidai. Haya sekuru yatofa yakalodha ichaiti. Madiko sekuru. Zvanani. Aiwa, because varai vacho vari kusunga network. Vari kusunga network. Hello? Vari kuzama vedu asi zviri kuramba. Zviri kuramba. Zviri kuramba. Mirai tizame gogo ava vatione. Tovaonawo izvozvi nhasi. Gandione. Regai tizame gogo ava tione kuti zvinofamba sei. Regai tizame gogo ava tione. Guys, gogo vaya havasi kubudawo paWhatsApp. Imi guys, something is wrong panapa. Gogo vaya havasi kubudawo paWhatsApp futi. What's going on, guys? Gogo vaya havasi kubudawo paWhatsApp, saka todi. Gogo vaya havasi kubudawo kuWhatsApp, saka todi sei. Hello? Mira ndikupe imwe nhamba yeWhatsApp yangu regira ndikandefodya pasi mudhuku. Okay, zvanetsaka? Pari kunetsa nditi? Zviri kunetsa regira nditanga ndakandafodya pasi ndinokupa nhamba dzeWhatsApp ipapa. Alright, zvakanaka igogo. Okay. Aiwa ndapakutenda guys. Aiwa ndapakutenda. Makadi vasikuru ini ndinoitwa sekuru Katerera. Tiri kusangana zve muchirongwa chedu chinonyatsodonongodza zvechivanhu kubva pamudzi kunosvika pahunde yemuti. Muzuva ranhasi tiri kutsanangura pachirongwa chedu chinyakare chatinobata zvakasiyana siyana. Tiri kutaura nenyaya yeuroyi. Imiwe uroyi ishave rekuti munhu anomuka, vamwe vakarara achiroya vamwe achienda kumakuva kunokubura makuva. Ndoda kuti uroyi toda kuti patakasiyira svonzo rakapera tichingoti zviri mutsaka. Uroyi unobve nemhando ngani? Pane uroyi hwedzinza. Handi kuti madzinza ese ane uroyi, asi ndiri kureva kumadzinza ane uroyi. Panoti pakafa mumwe uroyi hwedzinza kunouya mumwe uroyi mukati medzinza imomo. Uye uroyi hausi kumunhukadzi chete kana kumunhurume. Vanhurume variko vanoonekwawo varoyi. Toda kuti uroyi ihwohwo kumuka uhu. Pane uroyi unonzi, ndataura uroyi mhando mbiri, uroyi hwedzinza neuroyi mbande. Uroyi
unoshandisa kana mashiri chaiwo washandisa kutoenda unorova nhingi kana zvidhomaida unouraya nhingi ozvituma iye pachazvaka uye haasi kumuka kuenda kumakuva uya ari kutozviita masikati machena achitumira zvinhu zvake kana unga usiku kana masikati machena. Asi toda kuti titaure kuti ivo varoyi kana vachinoroya zvizve zvimwe zvavanoshandisa kuti vari kunoroya vanobuda sei toto akarara nemurume anosiya aisa duri pane murume paya murume anorara hope dzisakaoneka kusvika iye adzoka. Kana ari murumewo ari muroyi wechirume ndozvaanosiya aiso duri iroro pane mukadzi. Asi pane kamwe kachando nokuchena kumwe kunooneka kutsoka uku kumunhu anomuka kuye hatisi kuti mutarisane kutsoka wasukuru asi tiri kungotsanangura kudaro. Saka vakarekare zvimwe waitorapirwa uroyi kunzi kana nanhasi kunzi mwana wenyu ari unobva ruramichi right vanobva vaziva kuti munhu anomuka baione mwana wenyu kuti anoonekwa. Munogadzirisa izvi uroyi chaiwo hunorasiririka. Asi toda kuti titaure kuti muroyi pamutemo wetsika nemagariro dzechishona ndivatumira audio first audio iyo yauya lekaitinzwe imwe second audio kana yatumirwa imwe. Kola hello Sekuri hello hanzi yakata vanhu vachifona ndofunga vanhu vari kuvafonera Sekuru kuti vavati Sekuru takamirira takunzwa one audio manje guys. Ndakuti nditaure vazikuti ndo mafambiro anoita uroyi unonzi uroyi mbandi ndo watonyanya kana tsvera iye kutsvera mumunda uroyi mbandi uchinodzura mbeu dzevamwe masikati kana kuti hapana ari kundiona here uri kuzviita pasiri hauna uri kuzviita panyama yako hauna kubatwa neshayiwa iri reuroyi nanadivisi waye ndizvozvo. Saka ndo unonzi uroyi mbandi munhu anotenga zvakati munhu akodzera kufa kwomunhu achizviita panyama yake kwete kuti ari kumuka pashawe reuroyi ndo unonzi uroyi mbandi ihwohwo. Saka uroyi hune mbandi edzidzo dzinokwana kuita mbiri asi mukati mawo hune zvinhu zvakasiyana siyana zviri mukati mawo imomo. Toda kuti titende muchikamu chinoteera toda kuti titaure tichiti varoyi kana vachinoroya tambotaura nyaya yeduri yatinoti flying saucer chisero chechi vasukuru tongoti chisteering chidrive cheche mugoti uye kana mugwaku unoshandiswa. Saka muchidzwa kuti vanhu usangokwedetesa mugoti pese pese kana rugwaku. Hatisi kuti musarambe musakombidzane asikana mudzimba mumasukuru wangu nemakomana kuti musakombidzane asi tikungotaura neinda dziye dzinooneka muhembe dziye unosanganiswa nemushonga woiswa muchitumwa chinenge chirimo nemimwe mushonga yakaita seyavanorowa naye pabwiro. Mushonga iyoyo vazhinji vakapfudza mombo vanoziva mushonga unonzi mutepe iwoyo wanoisa imomo zvekare muchifrying saucer chavo ichocho woita chinenge chitumwa chinenge chiripo. Saka vanhu ivava kana vachisimuka vachibhururuka vanenge vasina kupfeka vangava varume nevakadzi ichocho ndoda kuti chinogona kutakurwa 1001 nokuti aya masaramusi kana 500 chinotakura mazana mashanu iwawo. Asi toda kuti kuzonzwa kuti muroyi adonha wani pane inonzi atadza kunyatsoshepa paaifana kubhururuka napo vanotanga vaema nzvimbo yavo yavari kufamba nayo nouroyi hwavo vari pashayo. Saka wani vanogona kupingwa kumwe pane muroyi atopingwa vanogona kuita violence wega vanorwisana kamuya vanogona kurwisana vega chikembe chicho chinogona kudonha votooneka vasina kupfeka ende vamwe vachitooneka kuti vabva mune dzimwe nyika kutopinda mukati meimwe nyika. Asi toda kutaura tichiti pavanenge vakunomhara varoyi vari kuenda pamba havabude nepagoni vanopinda nepamutumbu weimba kana kuti pamusoro peimba kana chero paanenge akuda kuti apinde napo kana kubuda napo.
toda kuti pane saini inoitika kana wasvika panzvimbo toti muri murokesheni kwakakurisa kugara vanhu toti mazana mazuru mazana toziva imba yari kunomhara. Pane mushoko wanoteya uko kuti unoita sekarobot, sezvinoita robot kuti kana katideva imi mamukaone kanenge katipenya ndo pavanosvika vachinomhara ipapo. Vanogona kumhara pamusoro peimba chaipo, vanogona kana kupinda nemuchimbi nemuye chaipo, vanogona kumhara pamusoro pechikomo chinenge chiri padyo, vanogona kuita saizvozvo. Saka yabva yapera audio miraitimirira imwe audio futi. Kuna muroyi pane vamwe vanonzi ndakatemberwa nyora dzeuroyi. Pane vamwe madzidzi asingabvume kutichwa uroyi. Tingati wotichwa neshamwari kuti uroye midzimu yako kana isingada kuti kufa wakaenda kunoroya. Hakuna zvakafanana neizvozvo. Saka uroyi hautange munhu akura, unotobvira munhu ari mudiki. Pane vamwe vanoti muroorada unodzidziswa uroyi kuti usangana neamwene vanoroya kana kuti asangana naatezvara vanoroya woda kumudzidzisa. Hakuna zvinhu zvakadaro, handidi mapanzwisisa. Hakuna zvinhu midzimu imwe inoramba yongotiwo kwako kana kune mashayiwo akadaro. Asi zvinji zvinoramba zvokuti ndakatorwa ndaitichwa unodzidzira kuvhura makuwa. Hakuna zvinhu zvakadaro. Guva chairo rinorohwa richibva razaruka kwete kufukura. Saka kana zvakanganisika pakapingwa vanobva valokerwa mukati meguva imomo. Mumwe akabatwa ari kunze. Vazhinji vari kusvikuyeuka muroyi uye atakabata kukuwadzana hazvina makore. Atakabata kukuwadzana akanga afurufusha mune imwe street mukuwadzana. Atakabata takaudzaona kuti musaenda, musabuda kuma4 am papapo kana kuma3 asi wakaenda naro. Ubva musvikira kusena Hello. Hello mzukuru. Okay, gogo mauya ora itati kuplaya maaudio handei tingofamba nenyaya. Aiona here namba ndakutumidzira kumboedza paWhatsApp. Handisati ndaiona ndandichiri kumboplayera vanhu maaudio anga ambosendwa nevamwe sekuru. Saka regai nditrai kutasa inhamba yacho iyoyo ndisevhe paWhatsApp tione kuti imi mungazama here. Maisafodla? Ndaisafodya basi muzukuru. Alright, gogo mirai nditrai kudaro tione. Manje audio yanga isina kupera ndodi. Audio yanga sati yapera ndoita sei? Ya gogo vaya havasi kubuda zveshuwa paWhatsApp zveshuwa. Havasi kubuda nanhasi. Right. Mirai tione kuma message. Right, vasende imwe namba mirai tione. Titrai kuseva namba itione. Mirai tione kuti imwe yacho yapinda here paWhatsApp. Let me try and see. Right, iyabuda at least. Right. At least iyabuda. Iyagogo echitu yabuda. Vati vaisafodya pasi. Aiwa, phone yangu there's nothing wrong with my phone. Muzukuru. Aiwa. Nyaya dzatiri kubata nyaya dzinentura pavengiro. Gogo. Uri kundinzwa? Ndiri kukunzwa yazobuda imwe yacho yanga yaramba. Ndanga ndichitaura zvandanga ndichitaura ndezvekuti uroyi
ndanga ndichitaura panyaya yemuzukuru wangu auya ndanga ndakangotarisawo ndiripowo zvangu nguva iyoyo. Zvandanga ndichitaura ndezvekuti uroyi dzinza rake runofange rwatendera kuti iye anzi muroyi. Uri kundinzwisisa muzukuru? Saka zviri kuti mumhuri make amai vake vanofanira kutaura kana vanga vazviti vane murume mai avaka ngavachienda vakunozvifumura iye zvino, nekuti zviri kurakidza kuti dzinza kana revakoma vake vanenge navamwe vari musha ndo vari kungomunongedzera kuti iye ndiye muroyi. Uroyi haupiwi munhu akura. Muri kuzvinzwisisa muzukuru? Tikuzvinzwisisa. Hunopiwa nemadzinza. Enderai mberi gogo. Saka dzinza rekwake rinogona kunge risingabvumi izvozvo, riri dzinza reukuru. Handiti muri kundinzwisisa muzukuru? Ndikuzwisai gogo. Saka mwana uyu anogona kunongedzerwa kunzi paitika uroyi kana kuti zvakati, kana aiva ari muroyi anotozviziva. Ndakaona paFacebook penyu pane chimusero chakadonha chakawiswa nevaroyi. Varoyi vanopingana pachavo. Zvataurwa. Zukuru wangu. Tazvinzwisisa gogo. Vanopingana pachavo. Zvekuti zvakafanana nenyika yenyu yeZimbabwe. Vari mukabhineti muye vanogona kunge vachirwa pachavo, ndopamunozonzwa kuti zvakati zvaitika. Neizvozvo zvinoitika kuvaroyi futi. Vanopingana pachavo. Ende mwana uyu asambofa akazvitevedzera, nokuti pachavo ndangoti ndiuye nedudziro yake, pachavo vachapingana. Ende vachapingana nokuti mai vake vanofanira kunodudzira kuna baba vemwana uyu, nekuti dzinza iro ndori kuramba uroyi uhu wavari kumunenera kuti iye ndiye ava muroyi. Okay, ndine mubvunzo asi gogo ipapa inini. Wokubvunza yako? Ndakambonzwawo hamene kukurawo kwandaitawo kudai. Vamwe vanzi kune chinobata vanhu vechikadzi chiya chino. Kana une chinhu chinonzi sare unogona kufamba futi uchingonzi muroyi. Sari ndinotaura kuti ijambwa rinenge rakaiswa. Asi arisi jambwa rinenge rakaiswa nevanhu vekurezve. Panenge pane kauroyi kanenge karimo kazhinji zvinenge zvichibva kudzinza remukumusha pana mai. Okay. So kana mchiti mimi sare rinenge riri jambwa nezvine kauroyi kari mukati, hazvigoni here kuti kolewo kutanga pamwana aro sare iro riri ndo rinoita kuti vanhu vamuti muroyi asiri? Sari kana achinzi muroyi anogona kunzi muroyi nemunhu wese ndokunge riri sari. Okay. Handiti tiri kuzvinzwisisa. Asi kana asina sari anogona kunge hama dzake dzichimupfekera chiso chake. Okay. Uchisenzesa kunobuda nacho usiku. Okay. Zvokuti vanobva vamuona semuroyi. Sekuti iye ndiye muroyi. Nekuti hakuna muroyi unogona kusazviziva uri pwere. Kuti unosvikirwa uri pwere. Asi wasvika zera randiriri unosvikirwa nemudzimu nesavi riri pauri. Okay, saka gogo nyatsotsanangurirai nyaya yeuroyi. Nyaya yeuroyi inofamba sei? Nyaya yeuroyi pane kola wokutanga mbotaura kuti vanobuda akatanga achida kurivenja step mother vake,
izvino voita zvekudidi vachiita zvekutora zvinhu zvevarume nezvevakadzi vachididi. Tisanangurireiwo zvakazara ipapapa tinyatsanzwisisa. Ndanga ndisipo ndofunga ini ndazosvika pane mwana iye anga achitsanangudza uroyi chakaitirwa chii musikana uyu. Okay, musikana yari kuti akakura achirerwa nastep mother, saka achiregwa nastep mother akatanga zvazvokuti step mother vamwe vasingabati zvakanaka, ndobva ataura kuchikoro ane 12 years nevamwe vana. Kwabva mumwe mwana amuti mai vangu vanogona kubatsira, ndobva aenda kuna mai vaya ndobva vamuita zvavakamuita, anzi nyora, vamuisa nyora mhino paanzi pasi pahapwapo. Saka akazenge ozviona achibuda vari pasi pemvura vanototageta. Akatemerwa nyora dzenjuzu mupengo. Okay. Zvinoita inonzi njuzu mupengo inodya varume. Ndozvaataura. Tinoti zvinobuda muvarume. Ataura kudaro kuti vanotora zvinobuda. Ndozvaataura izvozvo kuti vanotora zvinhu zvevarume. Ende iye akasvika panguva yekuramba manje ndakura kuti ndikwanise kuroorwa. Kuti makunoviga munhu paya munosara muchiviga chidhori munhu aia. Okay, tamunzwana vamwe sekuru vekutanga vati pai munoviga, runzi munhu munoviga musina chinhu, mune danda, munhu atogwa kudhara navaroi. Akaita wokutenga uroyi endana kuudziwa ndosaka vana tichitaura kuti musanotsvage zvinhu. Alright. Asi kuti afamba nemakwara akanaka chaizvo. Nekuti kune vanhu vanetu vane mashave enjuzu, ivavo vanhu vakadero havatombomiri, nekuti vanhu chaivo vane mashave emanjuzu unotoona vamwe vanorohwa, vanoenda kana kuti vanogona kuita ayamwa kuti mabiosexual, asi havaurai ivarume. Mati vanoita machi kana vari njuzu mupengo vanodii? Njuzu mupengo zvainoita kumba varume vaya. Murume chero akadii anomutevera, asi hamurambi. Saka zvavanoita vanosenzesa zvavanobuda zviye kuzvifukisa kumeso kuvaputira chiso chavo ichi. Alright. Saka varume hakuna kwavanosvika. Varume vakadai rufu chete. Alright. Mati vanopedzisira vaita biosexual kana ngochani? Aiwa. Ndanga ndichitoreva kuti njuzu chidzo vane ushavi hwenjuzu anogona kunge akatoroorwa. Mumba anotomupinda chete afi akagara asina murume. Handiti muri kundiudza kuti hama yenyu yacho haina murume? Adaro kuti kwai kuti achiwanikwa achagoni kuwanikwa. Hauiti murume nenjuzu mupengo, hauiti murume haubati mwana. Alright. Asi unouraya. Alright. Havadyi nyama yevanhu, asi vanouraya. Ataura kuti hatidyi nyama yevanhu, adaro shuwa. Asi vanouraya. Ndoutsinye vanouraya zvavasingadye. Ataura kudaro chokwadi. Saka kusvika nyangwe akaudzoka kwatiri achizotiudza kuti akuda kuzvisiya. Isi tinotaura tidzokera kune vese vakauraya. Ndozodzoka kwandiri undokubatsira nokuti wakanozvitsvaga. Shavi rakaenda kunoritsvaga. Ranga risiri shavi riri pari. Okay. Imi vanobatsira mukatidzokera kune vanhu vawakauraya, ivo vanhu vakafa, anodzokera kupi? Anodzokera kune hama dzevanhu vakauraya.
anodzokera kwama dzemufi nokuti amboerekana svika kwandiri naiye achapenga, akasadzokera kune hama dzose naiye achapenga, nokuti wakadla ropa revanhu ka. Okay, no tikukunzwisai, enderai mberi gogo. Aiwa muzukuru, ndanga ndangovinga hangu dare remuzukuru wangu, handikwanisi kuti nditaure zvakawanda. Taurai henyu gogo, taurai kana vakuru vari pamuri vati taurai gogo, taurai. Ndo zviripo, muzukuru ngaadzokere, adzokera kune vanhu vaanenge odzoka kwatiri makwara anenge achena, nokuti nyangwe akauya kwatiri tinotoona kunge muvenge wedu isu, hatikwanisi kumuchenura. Zvino zvaati une 70 vanhu sofa, saka unodzokera kuvanhu 70 vose vavo? Achavadzokerera vese. Ende auya kune vanhu vanenge isu hatimbofi takamubhadharisa, nekuti anenge atobhadhara mubayiro wake. Akabhadhara, ndizvozvo. Okay, hey. Saka gogo tiudzei nyaya yevaroyi vanoenda kumakuva vachinodya nyama dzevanhu vaya, vakaita ava ndevapi varoyi ava? Kwai varoyi ava vane mhando. Timbotsanangurai kune dzeva vanoenda kumakuva ava. Zvevaroyi vanoenda kumakuva, muzukuru, anenge achitovaka mashavi. Shavi rekuroya? Anenge achitova nemashavi avo ekuroya, mhando dzacho ndo dzinotisiyanei. Pane vamwe vanoita kunohutenga uroyi, zvakafanana kana kumakabhineti enyu pane vamunoti maminista zvichienda zvichikwira, saka zvese zvine mhando. Kune vamwe vanongonosvikawo varivo vanhu vekurova makuva kuti guva rivhurike. Zvataurwa pinda mukati woita mabasa avo. Izvo zvataurwa izvo, ende muri kutaura zvinhu zvakafanana chaiko nezvataurwa musati masvika panapa, ndizvo chaizvo. Saka muzukuru, idzidzo yekuti tingakwere usiku hwese tiri pano. Zvino zvakuitika ndezvekuti baba vemusha vapadyo nekudzoka kubva kubasa. Ndanga ndichida kuti nditibudei mumatare, nokuti tikasvika vangasvika muripo achizonyatsoita. Ndatenda, asi kuri kunzi denda ndaona. Ndangopiwa hangu muzukuru wangu auya iyeyeyo, ndaona kutambudzika kwake, ndanga ndiritoriwo pakati pekuti ndikande fodya nguva yandinokanda fodya. Ndipo pandakanzwa ndichidzimaidzwa, ndichidzoswa kwamuri ikoko. Zveshuwa ndasvika ndikaona pane nyaya yakafanana neiyoyo. Alright. So kana tizokumbirawo kuti gogo mugozoya pana muzombodzisa nenyaya yefodya yamangotaura yebute, tongoonawo mamwe machembera achingotaura kuti bute ndichi namba yangu nayo dzese dziri paWhatsApp. Iya yatovhagwa navaroyi iya ichabuda here? Iya yatovhagwa navaroyi iya yavhagwa navaroyi ichabuda here iya? Togona kutaura nemi kuti aiwa munondifonera aiwa kati tadziswi nevaroyi, hatitadziswi nevanobuda vanodla nyama dzevanhu. Alright. Aiwa pakanaka gogo, nokuti tina sekuru vamwe vatinavo pano, asi vari kuZimbabwe network yavo inombonetsa, saka ikanetsa tinongobata imi zvataita kudai so. Then imi moya motitsanangurira tozivawo kuti zviri kufamba sei, tine zvakawanda zvatoda kudzidza sevanhu vari kurarama tiri vana, hatitozvizivi zvinhu zvachona, hatitozivi tichida kutozivawo kuti zviri kufamba sei, chii chiri kuitika. Alright. Pakanaka, asi gogo musati madona imamugoni kumbondivhenekawe. Muzukuru gogo, ndokuvheneka, asi ndichakuvheneka kuseru. Hazviiti kuti mundivheneke pane vanhu? Ndinokuvheneka zvangu. Asi ndoro yavo here gogo, naye musingadi kundivheneka pane vanhu gogo, haikona kundidaro. Aiwa, uroyi zvangu.
haupo ende usambohle zvokunzanzi zvauri kutoita uri kuita gwara rakanaka chairo. Alright. Nekuti vamwe iye zvino nokuda kwokuti tiwane mari tinotsvaga zvinhu zvinokuvadza kumberi uko. Alright. So aiwa uri kugona muzukuru maita basa gogo. Kune vamwe vari kuti zvotokumbirawo vari kukumbirawo. Asi ndanga ndichida kupinda mukati medumba rako muzukuru iwewe. Okay, alright, aiwa hapana kuipa. Ndosaka ndati ndinotaura newe uko. Okay, aiwa hapana kushata. Alright. Ko pane vari kukumbira. Pane vari kuti vari kukumbira dzenyu, tingavapa here namba dzenyu panapa? Okay, aiwa hapana kuipa. Alright, aiwa. Alright, aiwa hapana chakaipa gogo. Aiwa maita basa yenyu gogo. Maita basa tinotaura kuseri kwacho. Ndatenda. Na maita basa. Alright. Right. Saka ndandati ndigogo wambo ndivheneka pano palive tinyatso kuwa. Imudaro chimuka guys singazivi. Azvizikamwika. Regai timboenda kune audience kuri ya timbopedzisa iya audio yaya. Tinzwisise. Da kupedzisa audience kuri. Ndo mafambiro anoita uroyi unonzi uroyi mbande. Ndo watonyanya kana tsvera iye kutsvera mumunda uroyi mbande. Uchinodzura mbeu dzevamwe masikati kana kuti hapana ari kundiona here. Uri kuzviita pasiri hauna uri kuzviita panyama yako. Hauna kubatwa neshayiwa iri reuroyi nanadivisi waye izvozvo. Saka ndo unonzi uroyi mbande. Munhu anotenga zvakati, munhu akodzera kufa kwomunhu achizviita panyama yake kwete kuti ari kumuka pashawe reuroyi. Ndo unonzi uroyi mbande ihwohwo. Saka uroyi une mbande idzodzo dzinokwana kuita mbiri, asi mukati mawo une zvinhu zvakasiyana siyana zviri mukati mahwini imomo. Toda kuti titende muchikamu chinoteera, toda kuti titaure tichiti varoyi kana vachinoroya tambotaura nyaya yeduri yatinoti flying saucer, chisero chechi vasukuru, tongoti chisteering chidrive cheche mugoti uye kana mugwaku unoshandiswa. Saka muchidzwa kuti vanhu usangomboendetesa mugoti pese pese kana rugwaku. Handisi kuti musarambe musangombidzana asikana mudzimba mumasukuru wangu nemakomana kuti musangombidzana, asi tikungotaura neinda. Inda dziedzi dzinoonekwa muhembe dziye unosanganiswa nemushonga woiswa muchitumwa chinenge chirimo nemimwe mushonga yakaita yavanorowa nayo pabwiro. Mushonga iyo vazhinji vakapfudza mombo vanoziva mushonga unonzi mutepe. Iwoyo wanoisa imomo zvekare muchifrying saucer chavo ichocho woita chinenge chitumwa chinenge chiripo. Saka vanhu ivava kana vachisimuka vachibhururuka vanenge vasina kupfeka, vangava varume nevakadzi. Ichocho ndoda kuti chinogona kutakura 1001 nokuti aya masaramusi kana 500 chinotakura 500 chichibhururuka nevaroyi iwavo. Asi toda kuti kuzonzwa kuti muroyi adonha one pane inonzi ndingirikire atadza kunyatsoshepa paaifanira kubhururuka napo, vanotanga vaema nzvimbo yavo yavari kufamba nayo nouroyi hwavo vari pashayo. Saka one vanogona kupingwa, kumwe pane muroyi atopingwa, vanogona kuita violence wega, vanorwisana kamweya, vanogona kurwisana vega, chikepe chicho chinogona kudonha votooneka vasina kupfeka, ende vamwe vachitooneka kuti vabva mune dzimwe nyika kutopinda mukati meimwe nyika. Asi toda kutaura tichiti pavanenge vakunomhara varoyi pamba, totaura kuenda pamba, havabude nepagoni, vanopinda nepamutumbu weimba kana kuti pamusoro peimba kana chero paanenge akuda kuti apinde napo kana kubuda napo. Toda kuti pane saini inoitika kana wasvika panzvimbo toti muri murokesheni. Rokesheni kwakakurisa ruri kugara vanhu toti mazviuru 500 ivo vanotoziva imba yari kunomhara. Pane mushonga wavanoteya uko kuti unoita sekarobhot, sezvinoita robhot kuti kana kachiteva imimi hamukaoni kanenge kachipenya. Ndo pavanosvika vachinomhara ipapo.
vanogona kumhara pamusoro peimba chaipo, vanogona kana kupinda nemuchimbi nemuye chaipo, vanogona kumhara pamusoro pechikomo chinenge chiri padyo, vanogona kuita saizvozvo. Saka hakuna muroyi. Pane vamwe vanonzi ndakatemberwa nyora dzouro. Pane mamwe madzidzi asingabvume kutitywa uroyi. Tingati wotitywa neshamwari kuti uroye. Midzimu yako kana isingada kuti kufa ukaenda kunoroya. Hakuna zvakafanana neizvozvo. Saka uroyi hautange munhu akura, unotobvira munhu ari mudiki. Pane vamwe vanoti muroora ada unodzidziswa uroyi kuti asi usangana neamwene vanoroya kana kuti asangana naatezvara vanoroya woda kumudzidzisa. Hakuna zvinhu zvakadaro. Handidi mapanzwisisa. Hakuna zvinhu midzimu mimwe inoramba yongotiwo kwako kana kune mashayiwa akadaro. Asi zvinhu zvinoramba zvokuti ndakatorwa ndaititywa unodzidzira kuvhura makuwa. Hakuna zvinhu zvakadaro. Guva chairo rinorohwa richibva razaruka kwete kufukura. Saka kana zvakanganisika pakapingwa, vanobva valokerwa mukati meguva imomo. Mumwe akabatwa ari kunze. Vazhinji vari kusvikuyeuka muroyi uye atakabata kukuwadzana hazvina makore. Atakabata kukuwadzana akanga afurufusha mune imwe street kukuwadzana. Atakabata takaudza vanhu kuti musaenda, musabuda kuma 4 am papapo kana kuma 3 asi wakaenda naro. Obva musvikira kusena akada kuti anotsvaira kumakwadzi 3 akamuona akagara. Saka vanozora dota futi waroyi. Ndo pandandasiya. Ende chimwe chinhu chandandasiya paflying saucer yavo vanoshandisa mutsvairo uyo womba. Mutsvairo uyo watinoshandisa mumba uye une muko wakaomarara kwazvo. Vanoushandisa futi paflying saucer yavo. Saka vanozora madota kuchenuruka. Ndo zvinoitika. Asi toda kuti titaure vanhu kuti kana vachinge vaona muroyi asina kupfeka, kuda kumupfekedza, unotogona kuurava. Nokuti anokurova akakurova kupora kwacho unoda kutobatsirwa nechiwanhu chakasembarara kwazvo. Kana asina kupfeka musiye yakadaro. Iye takamututa na2 vanhu vanotozviziva. Anoita rimwe basa rinotoshamisa zvokuti vana vaka vakachema kusvika na2 dzezuva rodoka akadaro asina kupfeka. Vanozova nyaya yekukwadzana wabva watoziva. Saka hazvine udzavadzava makore. Zvino makore unenge kuma86 kana kuti 85 kwazvakaitika. Ma1985, 86, I'm sure it's end of 85. Saka ndozvo zvinhu zvimwe zvinogona kuitika. Saka ndoda kuti kuvazukuru ndine urombo ndiri kukumbira ruregerero. Vamwe vangoti vasekuru wedu vhengerieni nhasi wazononoka sei. Ndine urombo nokuti zvaitika ndezvokuti netiweki yedu yanetsa tiri pamwe chetepo. Ndinobva ndaona mukana uno wokutenda Sisime Mary Mamoyo. Ndiri kukutendai chaizvo nenguva yamatipa nenguva yatava tose. Asi ndiri kuti kuvateereri vanenge vachida kufona parunhare ngavafone pa077 3070216 kana kuti pawhatsapp yedu inoti 077 4427848. Murambe muchitraya ipapo. Kana kutofona panhamba dzandakumisira dzewhatsapp idzodzo muno mukana wokufona tichikurukura tichitaura tese. Ndine zvimwe zvandanga ndichida kutaura zvakabvunza vazukuru vachibvunza ndinoda kubatsira vazukuru vangu vasikana uko. Vazukuru vangu vaibvunza kuti kosekuru kudzoreredza nzvimbo yesikarudzi. Kavamwe tiri kutonhora miri, vamwe tiri tamba mukusununguka, dumbu riri kubva raita chinhu. Asi ndichaedza kubatsira vazukuru vangu kuti vabatsirikane vari ikoko. Nguva ndoyadzidzira niki ndichaedza kupindura mubvunzo wevazukuru vangu ivava kuti ndivataurire nezvekupisa miri nezvimwe zvandachida kutovataura kuti munodai. Asi ndichaedza kukumbira Sisi Mary ndichavakumbira kuti vatipewo mukana kana chitatu tigone kungotaura kadiki kandaida kutaura kwese madzimai tisati tapinda muchirongwa chedu nokuti vakakumbirisa chaizvo vazukuru vangu. Tine vazukuru vedu vakakumbira vane vana vasingataure vaya.
tino mumwe chete muzukuru wedu wekwetu kwetu kuharare akakwanisa kutaura ndofunga ari pa5 kana 6 years ndisingakanganise anoti tinotenda wabereki wacho wakatoti tinoda kuti titaure ndakataura nawo sonde yapera ndakasiriswa zvikuru ndikavaudza zvokuita mwana wacho ari kutaura tine 2 vekumasvingo vakabereka vari matwinzi wanga vari ma24 asi zvokutaura tinoda kuti tireve kuti munhu haagone kutaura kana apfuura makore akati asi hatisi kuti vese ndivo vanotaura pane vamwe vakakanganisika dzimwe tsinga dzeupenyu pane vamwe vaya vasingakwanisi kukabaira vasingakwanisi kufamba vasina kudhemedzeka kuspinal cord ivavo vanhu ivavo vanofamba vanogadzirwa vatemerwe vanotoudzwa zvokuita kuti itai zvakati tikureva vane vana vaye mumwe anosvika mwana 2 years asingagoni kukabaira kana kudii asi mitezo yake kusagedza kusimba asi pane kamwe kasaini kanoitika kokuti maziso ake kana mukutendera kake kanooneka kuti pane chimwe chinhu chakasaririra mukati memitezo yake zvimwe chiwano zvimwe hachisi chiwano ndo nauri waindai tida kuti nditaure kuwazukuru wangu kuti tichapuwa mukana nechitatu kuti titaure kumadzimai kuti zvakadai tinotoziva kuti kana mvura inotonhora tikayigarira mangwana nekare kare yaigarirwa murwizi kwete mune makarwe kwavasukuru togarira imomo mumvura iyoyo toigarira kana tikatora niki yedu ye tikaimona tikamona totora tsangadzi ye tobvisa maniki mashizha ayo toimona kuita sehata toisa mvura tichigarira zvinoita kuti tidzokeredze nzvimbo yesikarudziya zvakanaka zvinoitwa mazuva ese asi zvinobatsiridza kana kurwadza kwechibereko nezvimwe zvakadaro iyoyoyo inorariswa yamonwa kare yozogarirwa mangwana saka tine zvimwe zvatinenge tichizotaura tichipapo nepapo munoona zvatikambotaura zvematowe tiri papurogiramu zvakabatsira vanhu varume chaizvo tichitaura nenyaya yekuwedzera kwembeu yana baba tikataura nezvazvo kuti zvinodai zvino wazukuru wangu pabhekebheke imiwe iniwo kwakaterere ndakunzudzuta ndakuti gonzo mini gara mumango icho chemudzimu ndo chichakuwana urimo babai right ndo audio yekupera kweaudio sekuru pana sekuru nagogo apa tabata ndofunga zvinhu zvavari kudzidzisa zvakangotifananei mazvinzwisisa nemi guys zvinhu zvavari kudzidzisa zvakango hazvina kusiyana even zvataurwa nafirst caller uyo yati anoita zvokuroya handimuona nezvasekuru zvinhu zvakangofanana zviri kuenderana right so guys I think anitika I don't know how you see this. Why can't we schedule this maybe Wednesday? Actually, natombomira zvavo zvokuti mudzora izvi. Maona timbo tanga tapedza iyo iyi. Vauye vayanzodzidzisa muchibvunza mubvunzo kana network yavo ichiita vari pano. Anditika don't worry utanzi kwa idine contract na sekuru aiwa sekuru tinenge takavakumbira. Saka obviously live network yavo yaramba kakupinda. Kana pane mumwe anenge atoripo anotongopinda wotaura. Anditika haisi contract ekusaendera napasika kune kuri kungokumbira saka kana paine umwe anenge achigona kungodzidzisa chatiri kuda isu knowledge and because knowledge is power chatiri kuda knowledge zvokuti izvi handifungi kuti vangaita problem nazvo zvokuti anzi pazouya it's just kuti toda kudzidza chete saka kwese kudzidza andika gogo vakauya vakadzidzisawo zvavanodzidzisawo sekuru vaya vakauya vakadzidzisa zvavanodzidzisawo kwese kudzidza. So I don't know how you see it imimi pachenyu guys kuti toita sei should we continue with the topic on Wednesday kana tounza imwe topic kana tomoda iyoyo kudzogwa yoyi yataugwa yoyi handimaona because ndinganchifunga kuti maybe gogo vaya vanogona kubata more on nyaya dzakarerekera kuvakadzi muchibvunza then sekuru vanozoya vakarerekerawo kuvarume kana kuoverall handitika but tinenge tichizodawo kuita mashows kazviri kuti ivo vakungoita mashows vega pano everyday tichida kuzoitawo mamwe mashowswo asinei navo handiti saka tonzwa nemi kuti imi muri kuti chii taura yenyu guys ndingoisa just 3 minutes kuti imi mutaure tibve tavhara tona tichati kudii muri kuti kudii kuti gogo tovaisa here tokumbira kuti vaende kudepartment revakadzi uku vobata kwere sekuru basi tine mamwe kamatopiki kaasiwo matopiki chete kuti ivo vatouya pano kudzidza take over aiwaka panapa tine tichida kudzidzawo futi zvimwe zvinhu tinoda kutaura futi zvimwe zvinhuwo futi matopiki akawandisa asi neina avati tichida kuti taure nezvavo saka todii
Thank you Mutembere Soko again for sponsoring the show. Thank you very much. Tadzidza chaizvo anzi toda yejusu. Anzi Wednesday tichakumbira off. Guys, taurai kuti Wednesday mati munoda yechii so that ndigare ndatoiona kuti ndoita sei. Yes, next time tiita matopics aya kuri maskati. To hanzi mutoda vamwe varikutoda topic yenjuzu. Saka toita sei guys? Kana musina topic then ndongozvivira topic yangu handiti. Ndizvo. Hanzi toda yenjuzu. Hanzi yenjuzu, alright. Saka yenjuzu inenge yatora mukombe. Guys, yenjuzu inenge yatora mukombe. Yenjusu, atoda yenjusu. Okay. Okay. Saka hanzi yenjusu. Saka yenjusu yatora mukombe. Saka guys, ngatisangane zvakare nechitatu tichitaura nyaya yenjusu. Handitimuona. Saka yenjusu hanzi iri kudiwa kuti vanhu vanyatsonzwisisa kuti njusu idzi zvadzawanda kudai yechokwadi ndeipi, yefeki ndeipi, kuti tinyatsonzwisisa handiti kudzidza kusi kujajana, but we want to know more about these things. Handitika kuti zvinofamba sei tinyatsoziva nekudzidzawo. Handitika. So guys, yeah, ngatisangane ichi nemusi wechitatu. Ngatisangane nemusi wechitatu tichidzidza nyaya yenjusu idzodzidzi. Tichinzwa kuti panjusu apa tinofambisa sei. Handimuona zvinofamba sei panjusu apa. Handitimaona unoziva sei kuti une njusu inoacta sei, njusu yacho zvinozofamba sei. Saka nechitatu right yenjusu iyi guys, kana vaya vane njusu vaya, handitika vanadzo njusu vaya, please mogara mauyawo before vana gogowa vana sekuru sati vauya pano kuzotaura. Mogara mandibata kuinbox timbowawo nyaya dzenyu kuti makaenda pasi pemvura mukanauya kuona njusu idzi kana kuti zvakafamba sei. Mogara mandibata tinzwe nyaya dzenyu muzoshiya nevanhu pano. Handitika tinzwewo kuti imi njusu dzenyu makadziwana sei, makanotenga here, makakura nadzo here, makapiwa nani, makaenda here pasi pemvura kuti mudziwane. Tichingobata tichidaro to makaziva sei kuti munadzo. Titange tanzwa story dzenyu, then avana sekuru vozoya vachidi nambuya ava vachita rap up. Handika vachitsanangura pakupedzisira. Saka kana uine njusu please uyai mutiudzewo. Handitika mutitaurirawo kuti tinadzo, ini ndinayo njusu. Handitika zvangu zvakatanga zvakadai wodza vanhu vadzidze nokuti vanhu they are quick to judge. We don't know anything about these things. Hatizvizive zvinhu izvi. Hanimaona. So maybe if you come here and explain to people, people will have that knowledge yekuti oh okay, so zvakatanga zvakadai kuti uzoziva kuti njusu. Pamwe mwatori nadzo njusu, but because anenge asingazive, hanimaona zvinhu zvacho zvinenge zvisingatomufambire, achida kutofunga kuti aitanga aita zvenjusu idzodzo kuti zvacho zvifambe, hatizivi. Saka we want to know, tigonzwa kuti mimi zvadi zvafamba sei. Handiti maona. So guys, thank you very much for being here. I love you all guys. Take care of yourselves and ngatitambe zvakanaka ndakuremesoko. Handitika titambe zvakanaka guys. Ndinokudai mese guys. Thank you again Mutembere Soko for sponsoring today's show. Maita basa mwari vakuwedzerei pamatapudza, mwari vakuitirai zvakanaka guys. Ndimi mukuda kuti mashows daramba chienderera mberi. You are there, you want to also sponsor the show. Handitika because atina masponsors tinozvitira tega zvinhu zvedu izvi. Uripowo uri kuda kungoti ndoda kutengawo data remusi Wednesday wacho iwoyo. Handitika ndoda kutengawo kutumirawo mari yekuti kutengwe data remusi Wednesday iroro. You are free kungoya kuinbox motenga data renyuwo, then show zoenderera mberi. Handika kuti tirambe tichingotandara, tichingodzidza zvakawanda, tichingodaro. Chitatu hanzi nguva iyi ndotanga ndabvunza ivo sekuru ava nambuya time inenge iri free kwavari nevachauya vari magesti vachona vane njusu vaya kuti ivo vari free nguva iyi, because ndogona kuvaisira time pano kuti ngatiti na 2 maskati ivo tinenge tiri kumabasa tikwanisi. Saka ndonzwa na ivo kuti ivo vanenge vari free nguva iyi, then Wednesday makuseni ndokuisira ipost kuti nguva dzakati. Handiti maona ndo patinozotanga kuti titange kutaura nyaya yenjusu munhu wese akasununguka. Handiti mazviona. Ngatidzidzei. There is a lot that we don't know. There is a lot that we have never known that we still need to know, even tachembera kudai. Handiti maona. Kudzidza hanzi hakuperi.
tinotamba munoziva vanhu munogona kutotsikana konzana nafacebook mukatotsikwa mukatoroyiwa kuna nafacebook musingatozivi kuti zvakabva nekupimai mwana ozondochinzi ipo pawaitambira ipo paya animona zvinhu izvi zvakadai zvinoitika izvi because vari veina ndeoni kuti vane control ini ndoona sokuti vanongoita zvavanoda vanongofamba vachienda kwavanoda zvezvoda zvemunhu ane ropa rajesu zvakafukidzwa neropa rajesu kana nine mudzimu yake ine muprotector handimaona chokwadika unozviti ndirisavheji ndakapengaka wongona zvinhu zvako hai zvakungoti wara pamwe wakanobata musi weshumba usingabatwi handiti maona saka ngatidzidzei handitika tidzidze zvinhu zvakasiyana-siyana tizive zvinhu zvakasiyana-siyana handitika tiri vanhu kudzidza kuperi instead of focusing pane zvinhu zviri negative always kunyaya dzekuti kutukana kuita sei vanhu vachidzurana vanhu vachidii why can we not learn something that we did not know when we were growing up? Why can we not come toungana todzidza zvimwe zvinhu zvinyuwa todiscussa tichinakirwa tichiseka and be sisters keepers handimaona or toita relationship yekutoti no kandei kwedu kwakatotamba zvakanaka kwakatozoti akundugwana hakuna chi zvakanaka. Tired of these wars taneta nadzo hondo idzi takabva nadzo kure tatonetsa titodarika tikatodziona handitika toda kudzidza zvatiri kuda handitika. So guys, musakangane kunamata kana makurara, musakangane kunamata kana makurara. Nhasi ndofunga maona kuti pano pakatakura paFacebook pachapo patinotambira pane zvakawanda zviripo pakatakura zvakawanda. Don't take this thing for granted guys. Tingangoita tiseka macomments kana kuita sei, but musakangane kuti kuna musika vanhu, musakangane kunamata kuti mukavhiridzwe nechi naMwari wenyu akuchengetedzei, because you never know. Munogona kutovata nhasi makutodzingirigwa handiti mashona kuti comment yako yaunga uchisa iya unofira comment iyoyo handi mashona. So guys, tosangana zvakare pachikamu chinotevera nemusi wechitatu. I love you all. Bless you.